Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Gaidi tole mkana burundi sumudze baba overseer. Ntate tuba ndipaka mzete overseer. Baba bengura abandisumudzire baba mangwanani ano batole mkana. Hallelujah. Yo kumbira bimba bakanaka bachisumuka mama. Amen. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Rugare mapostoli. Rugare vana vezvapupu. 2017. Gore rekukura pamweya. Mangwanani akanaka. Chimboitawo mangwanani agere padhuze newe kuti kowamuka sei. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ndinotenga kuti tazivana. Nekuti dzimwe dzenguva kugarisana kwataita ikoko takwazisana kuti ko mumwe wedu ararawo sei. Saka ndinotenda nemufaro mukuru uri pakati pedu. Takauya nekufara, tinofanirwa kugara tichingofara kuitira kuti tisatorerwe mufaro wedu naSatani. Saka nguva ino hama dzangu, nguva haimiriri munhu, asi munhu ndiye anomirira nguva. Riri zuva remayuthi. Saka chimwe chinhu chinombondishungurudza nedzimwe dzenguva, kune vamwe vanhu vanopiwa vana asi vachishaya hanya navo. Vamwe vakabvisa dziri nhumbu, vamwe vakauraya, vamwe vakanovarasa musango, vamwe vakanovatsveta panzira vakazotorwawo nevana, asi vamwe vachitoshaya vanhu. Saka zvino nhasi kana muona zviripo, mwoyo yenyu ichanzwa kurwadziwa kuti ko zvino ndakaitei. Haleluya. Basa ranhasi tiri kuripa kuna Baba muziwa, sezvo vari pano nhasi ndivo vatiri kukusumudzirai kuti vauye vatore mukana uno. Tinokutendai vana vaMwari. Ngapaimbwe hymn mastanza maviri.
kuti munotaura kuti muripo. Uruchonde abva kuti ndikona. Haleluya. Tinoda kutenda zuva rechitatu Ibini nesitatu. Mwari vakatichengeta Tikose sitonile. tiri pakati penzvimbo ino. Lapha unile ndawo. Tinoda kuvapa mbiri Jehovha. Fana sinike mdumo Yehova. Hatisiri isu tine chatakaita. Haisithi sinento siyenzileyo. Isu chedu kuipa. Ndinoda kuti mutinzwisise. Fana siyazitina ukuthi into yethu kungcola. Haleluya. Agreement iri pakati pedu naMwari Agreement ilapha phakathi kwethu Yehova. iri one sided. Isecaleni linye. Haisi yemativi mairi Hayo endawo zombili. yekuti patenderanwa nevanhu vairi Kuti kuvunyelwa ngabantu babili. kuti iwe ukaita chakati Kuti wena kawenze into ithi. kwamwiri ini ndozoitawo chakati Ndize kwenze into kwauri. kwakuwe. Ndomaziva atinoita zvimwe zvibvumirano atiti Iyo lonto siyazi masiku siyenziselano. pane mapledges anoitwa Kukwe pledges yezi. nevairi kana nemasaidzi mairi Nesaizi zimbili okanye ngabantu babili. zvoderedza kuti paita chibvumirano Ukubonisa kuti kwenziwe. paita contract. Kukwe contract phakathi kwa. Asi yedu iyi ndoda kuti tizvizive kuti Panike siyazi kuti thina iri ile. one sided. Isecaleni linye. ndimwari chete Kuthixo yedwa. vakangoona kuti apa chivi chabereka rufu Wabona kuti nozisona sona sibereke. nokuti munhu wekutanga atadza Umuntu wokuqala wayenza wawonile. waita chivi Wenza isono. asi zvaaita chivi Ukwenza wabesono. mhiko yedu pakutanga Isigqoko sesokuqala. inoti mubayiro wechivi rufu. Ibe sithi sona injongo isizathu sasono kukufa. mavamisa kare kubva musi wemugorera kusvika iye zvino kana ndimiwo kuroti hakuna mumwe ane tsitsi dzekutanga vabatsire vanotova makumbo kare noti ndishingaihatira kuti kuye munhu zvangu pasi ndinongoti ndatisina kudeedza mira zve ndinoda kuti muchimbovatendawo Bishop, mbuya, mai, overseer, nemadzimai, vafundisi, nemadzimai, vavangeri, nemadzimai, okumbotiwo. Tinokutendai, isu tinotenda musati mauya, toziva kuti muchauya. Kana kuva kumaombe kuna. Tinokutendai kuti muri kubata basa kubva muchiuya pano. Ibasa rakakurisisa. Ngokuti vanhu havadi kuverenga mabatirwo emadepartments mubhaibheri. Nokuti renyu department ranga ririko. Yaku department bikona. Haleluya. Renyu department ranga Yaku department ririko. Saka rinoda kukudzwa. Rema asha ranga ririko. Asha bikona. Haleluya. Pachitore pamaasha epamukova, maasha ekumusasa. Asha zeminyango, asha paezinendeni. Mamwe maasha epavakuru. Ezinye asha ziphakathi kwabantu abakhulu. Manje mubhaibheri makatosimba. IBhayibhile inyanzekile. Mwakaitesta mikombe yomukuru asati anwa kuitira kuti asafe. Akana mubhaibheri makato kunonzi kupenga nevechiduku. IBhayibhile tela kupambana vanhu vimwe. Nevamwe vaitoita kuti mutsago uripo here. Vaya Zvozokura zvaitika naari vaberokona na. paivanonzi parikuitwa zvoukuru. Kuti akaisa kuzinza bukuru. Kuti madepartments akagara ari Ubiti pano soma zikona. mukaendesuruvenga munonzwanzi nemarketing akanga akana ekumadziro. Ivi neketi zazemadhongeni. Haleluya. Zvino munoza chirungu chinoenda chichidi Isilungu sithi sachiona kunoita version neversion xabona kwakho izinto ngezinto yekutora munyorerwa webhaibheri uchinyorwa uchichiendana kune imwe version. iBhayibhile ibhaliswa kwenye version. Kana mamusingazive chirungu chinochinja. Xa ungayazi isilungu siyachinja. Kunotwa ne-old English. Ibakhona English endala. Kutouya new version ine mamwe materms ari kuenda kune American English. Ibakhona China na American English. Haleluya. Saka
nguva yese paversion imwe neimwe yakashandurwa zvichienderana nemashoko anonzwikwa because chinangwa ndechekuti wauri kutaura naye ari kukunzwa here nekuti kune zvauri kutengesa saka unoenda nerurimi rwanodi usakuita achide ukaenda kusouth africa kana uri mutengesi haupedzi 1 hour usati waakuziva kuti munodei haupedzi ndakamboperekedza mai kuzambia 10 minutes naenda kutoziva kuti kana ndatonzi munoti zingati ndoti zingati kana paita business ndimi iri kushandiswa pabusiness inokurumidza kubatwa ndimi yebusiness remharidzo ndo iri kuita kuti kuite maversions nemaversions kuteera chirungu chinenge chako. Haleluya. Ndinofanira chiti ndinzamutonza kenziti mukatasa mabhaibheri akare munogona kushaya pakanzi dheko kana chonge pambira gano ngangamboni ndawo chidheko unogona kungoona pakanzi makete ungabona kutoka ngecurtains makete nekumadziro icurtains asemadhongeni zvokuti kana zvikazonzowo chirwanyo azonyora imwe version kame epine ndindaanyora pachimati izachirutata dheko. Haleluya. Kufanira kuti kunyange dheko yanga iriko tadziso kuti nobiteko yakona nemicheka yepamatafura namalapa sezitafeni pandiri kufamba apa ndabva kona pakanga pariko ayekona mushoko raMwari Yesu likatipa vanonzwa zvinzi Ezra kuswa Ezra munyori umbhali akasumuka wapakama akakwira pachikuva wakwela pesco platform. Haleluya. ndozvairevozvi kungoti zvainyorwa kwakubharwa nemanzwi aienderana amazwi aifanirana saka varume vari kunyora mabhaibheri upane bhaibheri maversions asingaperi iversion zingaperi vanenge vava kutsvaga kuedza kududzira vanhu kuti hapana chitsva nekuti munhu angazoona sekuti chipostori chacho ndechekuzvambarara ndorangarira imwe zvapupu yakabvisa vanhu pamacheya echitadzi takuda zvekuzvambarara so kuti vanhu vakagara so vahlale behlengosha zvati chechi yakutanga una ruma kuzvambarara ndodinabili feli kuti mdhara nekandebvu mukuru yacho pendoda mukuru kanga ndebvu aita zvokufunga here kana kuti benze ndokucinga kwayo nokusenzeka ntoni satakati bvisa ndebvu ndona ndebvu sezine zinozokanganisa sathi atsisana indebvu atakangwanazendebvuiphazamisayo andinasone chitsvene pega pega pane ndebvu ndinozoona pamwe zvimwe zvaakuitwa andoni ndotine ndebvu ezimhlophe apo ndihamba khona njalo vatendiswa kuchikoro vana vakuwanikwa nguva isina kukwana vasati vanana vatanaasevaimwe vanana vaesikolweni madzimai achaparidzi abafazi vangashumayeli handina chitsvene chandinoona panoitwa ndebvu ndinokuona paine kutsvaga kuonesera apo kupindebvu kwanobana kusora kukwamana vazana kwenza kumudzi mabanyi. Haleluya. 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 Saka tikatinofanira kuti avepo basa nebasa riripo iti vanozvina zvivekona zvonge nemusevenzi vekona. Ndafara ndichiona baba veprotocol vachitora vanhu vachena ivuya tambotata veprotocol itatuta nemachena kuti vagare apa ukwenzera vahlale paya. Haleluya. Benji revaprofita rinofanira kuvapo profesi pafunenge vekona benji revaimbi rinofanira kuva necala lavana vatora vekona ndozvanga zvakaita inongoisenzeka sandaiti paya tende yevakomana yekuglenora besiti pala itai kuti iuye ndofanira kutaura zamanda maiitai kuti iuye zamanda maize vaimbi kuzoshala vanhu vatora kuyo. Haleluya. Nekuti muimbi kana ari padhuze unogona kumuzerezera ndiri kuda rwiyo rwakati kamutonepfuta ndakazimutari kufuna ipingama mumwe nemumwe ane ngoma inomusimudza kuti ngaamine ngoma muphakamisayo. Haleluya.
saka unogona kuridzirwa imwe isingakusimudza kwakungaculela ingoma wena ingakuphakamisiyo hauzogoni kusimuka awuzokwazi ngikuphakama unopedza basa wakagara zakuphela umsebenzi uhleli nekuti zvinokusimudza una kuzviita kuphakamisayo kuyenzelwanga kuti uti zvechimbomirai kuba uthi hakaume vanhu havasati vatendeuka havabvume kutsurwa abanye kabakaguquka xa benqanda bazukuva kamandi vachiri vekuonekwa nevanhu saka vanzi ndanyadziswa pane vanhu basafuna ubona ngabantu so bazawuthi ndenzwe inhlupho asi vamwe vanobva vafara kuti abanye bavuye bathi muri kuda kapi ufuna ndawuni tikuitei kapi ikapo sikwenzele iphi kapi kuti basa ratiri kutarisana ridi ukwenzela umsebenzi lo tiri wani aleluya amane saka tinotenda kuti kunyange vari kubata mabasa avo ndiyabula levi nababamba imisebenzi yabo emadepartments akasiyana siyana department ezahlukahlukeneyo kuti madepartments acho haadi kusarudzwa musingazivi chamuri kusarudza idepartment aifundisa ukukhetha iye basa rese iro reti kana rapinda kuti vanhu vasanangurwa xa abantu benyuliwe vaizokumbirirwawo ebeza kucelelwa haleluya wezi ukanzi asha xa kuthiwa asha hazvinoti mobva matsvaga munhu ane fesi yakashinwa awufuna utangela umntu onobuso obuthinzileyo kuti haazotanda kuba kudlalwa ngayo aiwa zvekuno kuchechi zvakatosiyana apha enkonzweni ke kumahluko wotsvaga mwari rafu kuti mukati mwana ngabviswa panobekundirukuru zambani umntu xa msusa izvo akho kona hlobo katobvoweko kakafara kachifungidzira kuti ndinyasoendawo pamberi ndinoonekona saka kanotodawo munhu anokatora zvakadii zvakananga zanzisa takakanaka kuhle munoona muri papa amucebiso basuka bapa yabo chaita kuti kamhanye chii kusarongeka inonezi makabalake ntoni kusavana pavo pakanzi ndo pamunoona muri saka hasiriya wamunonyanyoti mungabate henyu hapuka muchinge mucharasirako hamuna kurongeka kuti vanogara papi avanumusekama makahlale pina imi zvamusina kurongeka tinombokubatai hapuka tikakurasai kuti vanogara papi nawe mwava ungalumiseka kazita zokulahlela apa yavo haleluya haleluya because vanofanira kunge vaine papi funaka bendawo yabo navo sandikuti because asha kana achinzi asha kalo asha kusito asha munhu akasvika pano pazvapupu fesi yaanotanga kuona zvapupu yaanotanga kuona anoionera pameso paasha kusvika pakati pevanhu asha asati amutambira asha anomanikidzwa kusekerera kunyange asingadivaaanyanzemakanumavafuna hatiti handicho kana muchitorwa mapikicha vanotora mapikicha vaya mafoto vatatu pictures vane pavanosvika pavanotora kuti zvaasingaseki vamuti iti cheers kavefukunevasekubati cheers ita okutaimira kana achigona uyakutamaekakwazi kufota haleluya haleluya achiedza kuti udini ezamukokuba wenze zvino iwewe kana waitwo asha kunyange usingagone kuseka nawe xa azinobakwazi ukuhleka ingotsvaga ushoko rinoita kuti ubudise zamanjezo zakwenzelibama ubudise mazino ukwazikhupha amazinyo ngati ubudise simayo ukaveza uncumo ngati ubudise mazino pamowa kanti oveza amazinyo kanye bazawusineka izvo kana chipfuwo chedu chatinochengeta pamba chakachengeta musha chinodaro iche chinotokuruma nakutoyezidinidzupayenza njalo apa ndikuti ndizamukuti ke apa munhu achisvika kuti ati ndasvika pazvapupu umntu efika athi ndifikile kwinkonzo yamanqina ane waanotanga kuona kulapho khona eqala khona ukubona saka kugamuchirwa kwake kuri pamunhu waatanga kudini ukwamkela kwake kakutsaanosvika pakarongeka naafambi nafika kumsekile 20 meters asati atambira akatati 20 minutes ekamkeleki haleluya anenge atotambirwa asi anotambirwa nesimero uyamkela kodwa amkela kwencumo ndinani ungubani womudza basa rako umtshana umsebenzi wakho 10 minutes ku-10 minutes nje ende paine manzwi ekutambira munofanira kunge muchiudzwa nevatungamiri akhona amazwi amamkela umntu afuna kuwaxana zimbokeli ndini sistani kana ndini babani kana ndini sitamani
kana tini mai ani tinokutambira ino mufaro zvakagana kuvuya pakumanina pamusangano wamatu apa kuno muhlangano munhu ari kutambirwa umuyamukelo achiudzwa kunzi tinokutambirai manga makamwirirwa achioneswa kaizvo nevanhu kuti tanga takakumirirai pamutambo uyu apa kuno musito ndiri kutambira baba anizve yaine kuno izangapa munofanira kunge sitting arrangement yacho yakatotaura kuti isitting arrangement ibona vasolokwa vakati vanogara apa aba nje bahlala apa mutambiri anongosikopawo umakelo lo arikuona nezvima arrangements abone na arrangements ava ndisoso uyo utoziva kuti right ava vanogara apa time lo uyamazi wahlala apa arrangement yedu yatadi arrangement haleluya right izvi ndangotaura because ndachitaura kuti nezimwe ndisere kuba izvi rinotori department wo rinokosha le department aibalulekile muzopota muchivarangarira saka izvachitaura kumbula zvemadepartments ndinake nedepartments kusvika ndakuzopedzisira ndichitaura kuti maasha ndo anoonesa kuti zvapupi ndapela ba iasha zizobangazisha kuminjani order iorder ndaziva kusimbira pamaasha kunge ndo ane madepartments kana kulukasha zingwaziza eninzi nekuti order ngoba iorder ndo inoratidza kuti nokuda kana mukatarisa paya pamakati panguva yekutaura apa kana ujongile ngalaxesha bendinikuthetha apha shoko hombera takataura paya izwi namanje belithetha phaya nokuti munhu wese paanotaura pane shoko hombera umntu wonke xa ethetha unelizwi namanje belithetha mukanzi ndakati munofanira kuti muti ndakati see God see order nditheke elono namandla bona uthixo bona ulungiseko see system bona isystem kuti pana mwari unopaona neorder kulapho khona iorder unopaona nesystem uzabona system lapho tiri kureva zvakangorongeka sithenocwengisekileyo zvine kahwo chemukoche into elungisekileyo ngendlela kakuhle zvinongobva apa zvichienda apingena apa hazvina kutsimba hazina ndawo ipitaka kuyo haleluya akusumuki vatungamiri 7 vachida kuparidza apama vapokambova zitongana ufuna kushuma yena vosusi kuti vapanapa pozosumuka vodzi aiwa muchazoparidza mangwana havazovei vachigadziriswa vanazolungiswapo asi zvinongoratidza kuti zvakarongwa zvakarongeka kare ndikaona baba mudavutsi zvinoreveira tuya kwandiri tinesizapa nekuti ndinovaziva ndikaona baba baba shumba chief protocol kandonotatu shumba chief protocol vachiuya kwandiri siza kumba vachiti swederai apa ndinotozvinzwisisa system saka zvinhu zvamunyari zvine order ukaona order waona order bona uthixo ukaona confusion waona satani iye anonzi master of confusion nguye umphathi weconfusion ndiye mugadziri weconfusion nemukuru wayo nomuntu omkhulu kuyo nguye ukona munhu asumuka pakati kwenu achisiya mamuconfusion esiyani iconfusekile waona satani imbonile kusatani haleluya munhu akasimuka pakati kwenu achisiya vanhu vaakukanzelana kuti abantu vapamatutuzelane hazvina mhosva ukaona zvadaro beziukaona confusion waona satani ukaona order waona mwari ukaona kusimuka kwenge makwikwi ungabona kupaka nokupitizelisayo ekuti uye haachaona kuti zvandiri kuda kutaura ndo zvataurwa neuyu onoyo angaboni bana nondikuita neseithetho nguwa asi kuti matems ndo angasiyane tezi terms kuthetha kwanento kuti uye ataura nemanzwi ayo lo uzathenga la mazwi asi chiri kutaurwa chimotethwayo inye uchida kuti zviite 5 hours chete 5 hours kulento matotanga kuona satani ipapo uqalile kubona satana nekno ndawo ozinongokorasi 1 chete ngoba chorus asitaurwa nemanzwi akadi chorus inye chete chamazwi amaninzi
mwasunga ati muzodzo wamwari, mwasunga ati mutumwa wamwari, mwasunga ati bishop, mwasunga ati murasho wamwari, mwasunga ati munhu wamwari, mwati man of God, mwati son of God. Zvimwechete inyerondo kozva zvatotaurwa kana iwewe usina zvakasiyana naizvozvo wadii kuchigara. Haleluya. Tinoda zvinhu zvedu zvinonyasoratidza kuti tiri kurarama munyika yazvino. Asi takamendena maprinciples echikristu chedu. Takamendena maprinciples echipostora chedu. But tichiratidza kuti tiri kurarama munyika yana yanhasi. Kumendena chipostori nemaprinciples echikristu hakusi kuzvambarara pasi nekuchengeta ndeu. Kana nekuita tsvina kuti zvinonzi kana nekubvisa wachi kana wakupinda musowe iyo yaniko yezvimwe zvekuti zviri mandira hazvidi zvechirungu. Zvafanana nekuti kana ndichipinda mumba mune munhu ari kusvikirwa naasekuru ndinobvisa bhutsu. Bhozi pavakafa vanga vasingazive chinonzi bhutsu. Saka bhutsu ndinofanira kubvisa. Handiti? Ukasvika wakaenda pakereke inoshandana nasekuru zvechikare ndo zvaunofanira kusvika zvazvino zvese unofanira kubvisa. Haleluya. Haleluya. Ndikudai nditi kuti pamaasha ndo pane basa rese reorder yakataura. Maasha ngaanoziva kuti right department rinoona nezve vanhu kana vachipinda paripo pamunoerekana mumwe munhu apa musasa munhu wese ane pekupinda na ipo pana even apa. Saka makaona paya takambokurudzira kuti vanhu ngavane nepavanopinda nzvimbo 1 tikakomberedza apa munhu wese achipinda nepapa zvaita kuti zvinomendena order uye munokwanisa kunzwisisa zvinhu zviri pakati penyu. Ungano yenyu inorwiswa. Ipo panapa kune syndicate yesatanism yekuti kune mumwe atobva kuharare akaerera pasyndicate iyo kuti mumwe achaenda kuchechi iyo mumwe achaenda kune kachechi kanonzi zvapupu kanoitirwa kumaushu komva kane kakarejistwa kwabhaliswa. Saka paungano iyo kune muhlangano nawo tiri kuda kunoconfuse sifuna ukufaka iconfusion. Mubva mangoona kuti bishop achisvika chaanongosikoita ndechekusikodzinga zvikaita maya kuti muchechi mangu handichada kukuonai chii chiri kuitika pakati penyu apa pana ari pabasa ripi iroro pane mumwe atogumburwa ari kuti ndagumburwa nabishop, pane mumwe ari kuti ndagumburwa naoverseer, pane mumwe ari kuti ndagumburwa namufundisi, ndagumburwa namuprofita, ndagumburwa namai overseer. Ayo hazvisiri izvo. Kunzvalo. Iwe nyengetera. Wena tandaza. Ava vanhu vari kuvhimwa. Ava vanhu vazingelwa apa. Kana achiuya pano vatika apa. Ari kutotsvaga misoro iyoyo kuti pamene ndingapandaizi. Ndeupi musoro wandingapinda nawo kuti ndikanganise ungano. Wopika vanongena kwavo ndipazamisa nomuhlangano. Haatsvageko kana akutsvageko. Unochemedzawo nemamhepo. Uyakanisa njee nemimwe mutano. Idzo ichimbo. Apo njee zindikwezi. Asi kwaanonzwa kuti ndasvika paungano. Kodwa pezvapo ndekile.
kulapha ndeku kucala ipo paya pamunozoti tiri kupfimbwa nevatungamiri kona sezvavakunga vapokeli ndokwaanenge adi satani kulapho satani enze khona ndokwaanenge aenda kulapho eye khona pamunoti tiri kupfimbwa nevatungamiriri kupfimbwa nevaprofita vapokeli iwe pawakatarisa ndopanoendani apo kujokwelapho khona usatiwe khona. saka mapindiro evanhu indlela engena ngaba nemaitiro evanhu pamusangano kwenza kwabantu anda kucherechedzo funa ukuqwalaselwa. haleluya nemunhu wauri kuuya naye nalo mbuze naye mwari ngavakupe uchenjeri uzere uthi kwamakakunike ubulumko obugcweleyo nekuti kumwe vanopfuka madhuku matema sometimes bapopoma lapha kumwe vane magemenzi matema okanye magemenzi amnyama imimi hamuna chamunoziva wena kwazi nix zvinhu zvenyu hazvisi spiritual muri zvinhu zvenyama izinto zaka zizo zomoya saka zezenyama taakukutaurira unofanira kuteerera xa sikuxelela nokumamele ine handigoni kubva panapa ndoenda pamadzibaba ndichinopinda nebhutsu andikwazi ungena kwamadzibaba ndinqumba ihlangu mna munotopinda bhizi ndarobhwa ngoba bhizi pandibethwa phaa munza zvandikuedza kutsamana yaba into endizama ukunixela yona imi makamboenda kwenyu ninanile phaa makanopeta makadudura ndikunyepa andithi ndisongeyo bhuku unzaa zvakanaka nati pamakaendako makanopeta kuti aite mai nekuti papa havadishi apinde usingazikani wetsapfu yake apapinde usingazikani wetsapfu yako nete yakati kwati yakadinoonekwa kudziona zikola zako phaa ndokuyera kwachirokokotwa ndochinonzi so zinto ezenzeka phakeza phaa emahlathini kusowe. haleluya indikapindapo mna ndingangena phaa vanototi ai kuna sadari anondimanyira wena asitokungena phaa ulungiswe takaumbwa namwari zvakasiyana seisi kuzokuchikana kuhlukahlukaneyo unozikanwa musiyungu uyaziwa ngalamini indlela omile ngayo sati kuti kunyangwe nemunhu ndithi ivi nalapha ngandiite kuti mwiri wangu afaririke mazamele bandwendo lami livuyeleke ndomurongedza umweni wangu ndimumselele njengendwendo lam zvinoita kuti adi afaririke ari muchimiro esesimeni kwete kuti kana ndichipfeka madhuku matemoko noti kamwana kamnyama paa ndopinda naro pana ndingene nalapha isu asati taziva kuti thina besingayazi uba satani anouya mune zvekudya usatani uyeza ivi nakwinto zokutyala hakungotengwa zvese akuthengwa nje satani anouya mune zvekuzora izvi usatani uyeza ivi nakwezinto zotambisa ndikuenda yesatanism izizamusone zinayo zithetha ngayo kunyange zvipfeko futi even ukunxiba oku izvi handisi kutaura zvekufungidzira andithethi nje into zokucinga ndikutaura zvinotoitika thetha nganoyenzekayo kunyange napakati pekereke ino ivi nalapha kule nkonzo apha tinotoone zvizoro zvatakapisa sinazo enye izinto tinotoone zvipfeko zvatakadini enyenzinyityiwayo tinotoone chikafu sinazo kunye ukutya chatakapisa sokuchisileyo vanhu vachitaura ndo zvatinenge tichishandisa abantu besithi zezinto besizisebenzisa izvi mungabvunza kana vana vechikoro tangabuza ivi navana vesikolo kana paine munhu ari kunzi ane satanism kwakutokumanaesizini haarege kufamba achigovera mafuta ekuzora akayeharege kufamba achikamurira twekudya akayekukanakalukuchakakenikana netunonwiwa nebeselwayo tunozorwa nezithanjiswayo haarege kuita izvozvo asozanye kukunika nabanye mwana ouya zvatosiyana nemaendero akamboita umntana abuye otouya sakusine kuti muri mai kana muri baba otouya kana neperformance yepachikoro zvatosiyana otouya kunyange zvaanenge akufarira kana pafoni kana patv zvatosiyana zvatosiyana zvoti ukavhura kudai
Kawuvule nje ngoshoko. unokwanisa kuwana achitamba neimwe nyoka yakakura. Ungambona sedlala nenyoka enkulu. Zvaanenge achiita nayo Ebesenza nayo. unorohwa nani ukafa neBP. Ungabona ubetha inhliziyo, ubetha high blood. Saka azviite kana asina kupindana pakati penyu. Akwenzeki xa ngene phakathi kwethu. Saka pane tsika nemuitiro Kuneminye imithetho nezinye izinto nokuti ezenzayo. dzimwe nguva vatungamiri vakawana mukana Ngamanye amaxesha intokazi noba nethuba vanokuudzai baza kuxelela kuti pakati penyu mukaona munhu adai xa nibona into nje phakathi kwenu uyai kuno zani ngapha muchenjere kuita kwakati nibe clever for into zawuthi nekutaura kwakati nokuthetha kunje zvinokudetsera iwo izaninceda nani kuti vamwe tinongofamba. ngoba abanye siyahamba. Haleluya. Ndoda kugamuchira kereke yano yari ndimkela inkozo kaThixo. ndofungapinda pandanchedza kutsanangura apa ndiri kuti kunyange mapindiro evanotengesa even izinto abazithengisayo pane oda vanopiwa nzvimbo ya kukwi-order yabantu yabo havangopinda pese abangeni nje pese ndawo yonke. handiti vane nzvimbo yavo vanotambirwa zvakanaka tipa zvinhu zvatisina vopiwa nzvimbo yavo zvakadi boni kwindawo yabo kakuhle zvakanaka. Kana muinewo kamuripo kanoinge muchikumbirawo kwavari kuti pano pane conference mumwe nemumwe ane zvaari kutendawo paconference uye tiri kuitawo madhola even econference kaciselani isu zvatane ukama unofanira kunge muine ukama njengoba asinokushonavo imi maungana pano panzvimbo yamakabhadhara this premises ndeyenu nendawo le ndimi maunganidza vanhu pano ini nidhibanisa abantu apa ndimi mune mvumo yaanopinda neasingapindeni vane mvumo yongena inongangeniyo handiti handitsho ndimi mune tsika inoitwa munzvimbo yamaunganidza vanhu ini avasazitele sendawo nidhibane kuyo havafembere ndimizve munovaudza abanye baxelela nini asi nemutoo unopromota ukama vadwaendele promote kuhlobo amen. Pane vari kunzwawo zvandikutaura bakhona bayivhayile ndithethayo pane vari kubatanawo neni bakhona babambayo kule ndithethayo kana vamwe mai varipo vari kubatana neni abanye bakhona bambana nam varipo bakhona ko vamwe baba otata bona ko vamwe mutungamiririwo bakhokeli ko vamwe mutungamiririwo varipo here vari kubatana nemi bakhona bakhokela bambana nam ko vamwe baba kwamanye ndinotenda vamwe baba variko ndiyabulela abanye otata bakhona. haleluya. Nekuti ndikuedza kutsanangura nawe kuti toda zvinhu zvinei ndisamuxazikazikuti kana oda yanetsa xa oda isokolisa musatambudzike munodedza isu ungasokoli biza thina oda tinokwanisa kuiisa oda sakwazi uyibeka siyilungise kana kuti musingaidi kana because kana panhu pasina oda ibvapo apo ngokona oda paswere pababatsiri amnyanokade zvinhu zvikashaya oda ibva zvako kapo sukapo saka isu ngatiedze kugadzira oda thina masizama zenu zvakanaka. Ndoda kutenda zvikuru seza kakuhle ndofunga utungamiri ndofunga apa mabata zvinhu zvinogona kugadzirika avatiti ngavakhoni bambi lapho handingati zvangu abcd patinopfuuro zvandachiita zvingasvikuitei ningi ezo ndama zingene aiopen nhasi izuva zvapupu ikereke ine mastructures inkonzo yethu inkonzo ye-structures tine sungano yavana baba sinomnqophiso wotata kana tichiti zvapupu ikereke yemhuri xa sisithi inkonzo yamanqina inkonzo yefemeli tiri kureva kuti pana mai pana baba sifuna ukuba bakhona utata ukhona umama hapagoni kunzi mhuri kana pasina baba pasina mai akwazi nakufemeli kungekho mama notata. haleluya. Pane mwana kubakho nomntana. haleluya. Saka ama-structures edu aya kwezi-structures zethu ezi ruwe ogani imwe neimwe structure ngasinye kwezi muno muzvapupu apha kunkonzo yamanqina ine simba rokuzvimiririra inamandla yokuzimela. haleluya.
kuti tisongane tisheye matambudziko atinawo sana baba ubasidibana sihlulelane ngengxaki esinazo ita njengotata baba kule matambudziko kwecala ukuthi bakhona ingxaki ukasasheya nevamwe unozvisungirira uba wena kuhlulelana nabanye uyazibhopha ngokwakho. haleluya unogona kuudzwa unzi adzimai enyu vari kudanana nani idambudziko ungaxelela unkosikazi wakho uthandana nobani ingxaki leyo ukonana mudzimai kana kuuraya kana kumuramba ibini kumbulala okanye umlahla uzonzwa kuti ndainyepa zvangu munhu akuti ndakatombonyepa mai gurushuwa vakaenda mainishuwa vakadii vakaenda nyani lumkile nyani umama iwosaro uchizvidema useke wena usola kuti kwenga ndakakurumidza waye ndingakhawulezanga saka ona kuti dai ndakaudza mumwe xa bendiyixelele omnye ingadai yakandiudzawo kuti iye munhu wako uyu ane umbo hwaakupa here ngemxelele uba ngabana nomntu wakho kana kuti ingadai wakatosheya nemumwe anoti aiwa akambodaro nhingi akazoti ndikunyepa zvangu uthi hape chilo akadaro nhingi akati ndikutamba zvangu saka munyepi hateedzerwa umntu wakho akalandelwa wobva wasunungura mumwe wako mopfuura mberi nekuronga zvemuriya iziyo yakho chikonzero washeya dambudziko rako nemumwe ulele nomnye nobva waziva mapinduro asatani ubone indlela rauri kuti dambudziko iroro pamwe rakatombowira baba ava sometimes bikadibana notata ubani saka vakasangana newe mukakurukura xa ngabana ncokole kunye nawe unoona kuti neniwe ndofanira kukunda nomutoo ubona uba namzavoyisa ngabantu lendlela ise ngayo. haleluya saka vanhu vanofanira kuva nesungano abantu bafuneka babe nomnqophiso vanofanira kuva nefellowship bafuneka babe nefellowship. irombo rakaipa kuti pawhatsapp paiswe musoro wenyaya unonzi nhai chinonzi sungano chinobva kupi mubhaibheri yimbi kakhulu nekubona umuntu esithi unqophiso usuka ebhayibhileni. bhaibheri rese ifellowship ibhayibhile yonke ingunqophiso bhaibheri rese kuwadzana yonke ibhayibhile ukona munhu achiputsa kuwadzana ndewekuwadzana kuwadzana kwana baba kuwadzana kwana amai kuwadzana kwevana unge paine nqophiso kuzo zonke ezi ndawo nekuti jesu vakuti ndine fellowship nababa vangu ngoba uyesu uthi ndine-fellowship nobaba wam. haleluya fellowship yandinayo nababa vangu ndiyo fellowship yandinayo nemi i-fellowship endinayo lotata yiyo ndinayo nani kuti ini sezvandiri muna baba uba wekum nemiwo muve mandiri mandiri mava muna baba njengoba nikum nibe kubawo ifellowship ke yi-fellowship leyo kuti isu tava muna baba nakomana ngenxa kanyana ari muna baba unyana ukubawo wakhe therefore isusu pachedu kufanelekile uba kunge tine fellowship yedu pachezve ngokunokokwethu sibe nomnqophiso wethu kunyange nana baba fellowship nani kuba ufanele ube nomanyano hazvifaniri kubvunzwa nemukristu zvekuona munhu achidzivisa umntu ethoba sungano yekuwirirana umnqophiso wokuvana kukristu is a typical satanist hayi isatanist leyo. haleluya ukona munhu asiri careful nemawords ake aanoshanda naaplatformyechikristu is a typical satanist isatanist leyo. haleluya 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 that is a typical satanist typical satanist munhu anorwa nekuwadzana kwesungano yavana baba is a typical satanist. is typical satanist leyo. ari kurwa nekuwadzana nobantu mwari kana vachiona vana baba vachidya pamwe chete uthixo xa ibona utata besityakho vachisheya pamwe chete ehlulelana ndawonye vachiswera pamwe chete elala ndawonye vachitaura zvokudenga pamwe chete ngeendawo zasezulwini vasingaunganire kunoba asi vachiunganira ibva kusheya ivshoko ramwari izwi likathixo mwari vanofara uthixo uyavuya zvino mwari havazofari kana paita mumwe aita pfungwa dzekuti zvinonzi sungano yana baba chabva nekupi hachifaniri kuitwa nekuti kuti chabva nekupi baba mbuzo kuti usukapi mwari vakatisika nemufananidzo wavo uthixo usidala kwemfanekiso wakhe. haleluya
Mwari ndiye creator. uthixo ngumdali Musiki wezvinhu zvose. umdali wento zonke Akatisika nemfananidzo wake. dale ngomfananiso wakhe Wake kuti isu tive neindependence. okuba thina sibe Nekuti iye nekhululeko zvatisika nechoice yake. usidale ngoba yakhe Tacreatwa kuti tive ma-creators. sidalelwe baba Tigone kucreata wosungano. sikwazi ukudala umnqobiyaso Ungofunga waka kuti zvinotani nekuti ndazvishe. Wazvishe. ukoma ndiswele Imo mubhaibheri pacho hazvina kushayikwa. ape bhaibhileni ayiswelekanga Tikatsvaga sungano yacho. kazokava nomnqobiso wakhe Vane varipo paplatform. Vanhu vasingaverengi. abangafundi Haleluya. Vanhu vasingadi ebengafundi vasingaverengi. Shoko raMwari rinoda kuverengwa. izwi kathixo lifuna Harina ukufundwa kumirirwa munhu mberi kwako. alilindelwe bombe kwakundo phambi kwakho Hauzotenga bhaibheri ende munhu iyeye uri kuti ndiye achandipa. Nomntu Musi wanorasika, musi wanomba bhaibheri rake newe warasikawo. nawe uzawulahleka after 9 Chakanakira bhaibheri kana uchiriverenga mashoko aMwari. ibhayibhile lizwi Nekuti kathixo panguva dzaunoaverenga vayakuchene khona umoya ongcwele unofanira kuti ukubatsire fanele kwama kuzarura. uncede ukutyhilele Haleluya. Samchiona vamwe vanomira mharidzo dzekukopa abanye nedzokukopa paTV. befuna ukukopa intshumayelo Vanova munhu unlimited. Abantu chikafu chemazuva ese okuti mukamuti makuseni paridza unothanda ngisasa makashumayele mharidzo iyo mese munoti yayayaya. notshumayelo ndiyaya sasa Sakazomutiraya kuti masikati imbotipamba makashumayele late munoona zvakuda kunogomera gomera. Unomelwa, unomelwa. Manheru chitiro pafadza itiende kunorara. wasikelele ebusuku siyolala Yango mvura. manzi nje Wozi twakakopa netwakanyorwa netwakaiswa papeji twapera ari limited. Haana chino chaanozivirirawo kuti Mwari vamusvitsewo iye agozopawo. kwazi naye zokunikezela Haleluya. Haleluya. Saka nesuwo tinofanira kuva vanhu nathi funeka sibe ngabantu vekuti tizive kuti takasikwa kuti tifambise basa reevhangeri. vamasambisa ivhangeli Kana mastructures mamwe mweya mutsvene uchitibatsira autizarure kuti avepo anoita kuti Mwari vakudzwe. kwazi kudunyiswa Haleluya. Tinotenda. siyabulela Saka ndikuti hasi tiri pasungano yani yevaduku. sisemnqobiso nabantwana Tiri kuti vana vazive shoko raMwari vari vaduku. abatsha mabazizwi kathixo besebancinci Right. Handina ndoda kuti kana handidi kunyanya kutaura zvakawanda asi ndakamukumbira vhesi yaDeuteronomy ndifuna incwadi yeDeuteronomy 6. 6 Imboya kuno ndikusheke maoko uri nani kana izvozvo zvawaita zvekuti une bhaibheri rako zava nokufambisana vaune ngaitiyani une bhaibhile yako ndinazvizvi asi zviri nani because waziva ndiri muverengi yazi vangumfundi une bhaibhile yako hauzoita confusion yekuti munhu anonzi muverengi webhaibheri sumuka xa kuzatofuna vanhu vaphakame kana sekuvhutulukamele bhaibhile aiwa haina ndishande nemunhu akadaro ndinoda kuti munhu ngaangokwana ndifuna umntu makabaleke kuti from the word go kuti makazokatanga akuradza confusion uchibvako uya kunozondizodza confusion taakudzinga xa usuka neconfusion power nawe uzodhibanisa neconfusion apha ndakuxotha zvino zvawaita izvi yento yenzileyo saka ndati ndimbokubata mandibambe kana izvozvo zvimwe handingazvizivi ezinyaka nzasi asi pane izvi Kodwa hamuna angandirambidze kokuti uthixo asoze akavuma mandibambe nekuti izvi ndazviona kuba ezizibonile kusumuka nebhaibheri rako uphakama nebhaibhile yakho mazvinzwawo vamwe sunga zvakanaka sunga chaizvo zvakanaka zvandaona hapana asara mumwe umyazivhutulula asheke kunyisela pha chii makarukwa sei sekandoni apho ziwe njani apha nono
kuti Mwari masikiro ake zvimwe zvinhu uchikunjira dala ezinye izinto idzo pfungwa idzi mukadzicherechedza pane vanomboongorora kuti dzakaita sei kana uziqwalasela kwabakwazi uqwalasela dzakada kukonyoka jikelezele kophelelana kunge tikonye amasikirwo akalimibungwana vamwe vakatarisa munhu akasaita zvinhu zvakanaka vanopedzisira vachiti asi zvaenderana neki zifanana nalemibungu ipanga 66 Haleluya. Deuteronomy 6 msoro shoko pa 1 vanorayirwa kuchengeta murayiro yaJehovha. nawe ndiye murayiro wa Jehovha. Mirayiro ya Jehovha haiperi. Mirayiro ya Jehovha haiperi. Asi iwani. Kodwa munye umyalelo. Ku Old Testament. Ku Testament endala le. Mirayiro yese miyalelo yonke i-613. i-613. Tazosangasa ne-New Testament. Asiwasa ne-New Testament. Inenge ya over 2000. Iba over 2000. Asi zvese zvizva zvine michini. Kodwa yonke nokathethi no. Murayiro chi? I-1. Miyalelo munye. Werudo. Wothando. Hallelujah. Amen. Rudo ndo principle. Uthando i-principle. No foundation. I-foundation. Kuti foundation kana isipo xa i-foundation engekho zvikanzi imba iyo yakavakwa kuthiwa nevakhiwo asi haina foundation. kodwa ina foundation Usapinde moyo. ungangeni apho wena Usati haipindwe imba isina foundation. Saka foundation i-foundation yeshoko iri rese iri yezwi lonke eli murayiro umyalelo 1 umnye watati chi? Rudo. sithe luthando Ingorudo rwacho runozopatsanurwa uthando olo luye lwahlulahlula kuva mirayiro mingani? kumiyalelo mi Apa ndati kuva mirayiro mingani? ite miyalelo mingaphi Miviri kana ndakadaiwo Handiti. ndinotsera hapana nidhi kuramba munyoro ndakadaiwa ndakutengesa kuva mirayiro mingani? kumiyalelo mingaphi Haleluya. Kuva mirayiro miviri. miyalelo mibini Wekutanga wokuqala uchiti usithi njenakatibese apo. Yeah. Hallelujah. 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 Kana mwana kuzonyora ndibabani babani babamtasa asima bviswa uku. Alright, good. Because kunoita order ndinokuziva muri murume weorder. yayazi kuito the order Saka ndiri kunoku muri ikoko kazhinji ndichinonzwa kufara kuti kwakarongeka. yayazi vakumusekile Haleluya. Asi kana paine munhu ataura pa 7 days ino xa kunekule 7 days nguwe zvokuti achiziva kutora aine experience yekutora taridzawo nhingi yake vanongoti ipapa zvokuti vaoni uko vachazvinobhowekana bcause vane nguva yavanoda kumboona kuti vanhu vanga vakawanda zvakadii ataurwa naabvunzwa neazosunga akapindura muzvazvane zvezvavangonangana nemunhu nenguva ndoda kukosora nenguva ndoda kubvisa madziwa anenge asingabva agoneka kutora kunoda njere. Haleluya. Ida Jehovha Mwari wako nemoyo wako nepfungwa dzako dzese nesimba rako ndomurayiro tanga zvese zvinozonzi usana navamwe vaMwari zviri kubva parudo nani
Paluso zvese zvekuti ufarisa vamwari kana kugeza tsvimbo kuzi une rudo nani tinirokanzi une rudo nomama hamugoni kuzova neimwe girlfriend mukaita zvinonikana muine rudo naamai haunotandwa nomama kunyangwe vakarwadziwa sei navangabva kunga kanani kunyangwe vakava deformed kusvika papi navangenzakala kanganani na kunyangwe vakakundikana chipi nechipi vamoisakala ndonandoni na unoramba muri makachengeta mhiko yasono kuti never is stable. Hallelujah. Ndorugana navutano navo ndoma principles the principles yes kuti rudo naMwari tolutano lotiko kana ukati ndinoda kunamata kauti mvutandazi usina foundation usina ma principles ungena foundation imirayiro yacho imirayiro yacho ngemubhayibheri unozitikadeni isake. Hallelujah. Chinozoita kuti munhu aveze chimbo kana kuti anzi kurwara kwawaita kwakuda jira kwakuda chakati ndama togula vafuna ndotine ne akusiya Mwari chikozero kuti ana ma principles ana foundation azive kuti pakushanga akayazifaniri kudava nevanhu ndinofanira kuendina Mwari wamemero chikwambi vanhu navanyotiko. Hallelujah. Ndopanozobvamira yese mizhinji yanobvela kona yatikutaura kuti inozosvika ku613 murayiro wechipiri wesibini unozikanwa naamai mama kuno unoti chii vauzei mamuchini murayiro wesibini sununguka izveni murayiro wechipiri amai murayiro wesibini mama murayiro wechipiri murayiro wesibini mama Tanumana wako jengo standa ngako wakona. Unabva usana ripi? Kufunga umsangano. Kwa nature baba kunolereza baba. Bible zibatiko. Manunura nyika. Kula bantu hapa. Manunura ukula bantu hapa. Noni ayo miri, noni ayo mibini. Ida Jehova Mwari wako kandi yonziko wako wechipiri njuwe wesipiri ngemulungu ida mumwe wako sokushira kwa umuntu kandi umena noko chekusana ngako. Hallelujah. Amen. Kuroti zvinozonzi imi baba musaite upombwe tete kuti wawena tata ungakekrezi zviri kubva parudo nemumwe wani tete utando nomelana wako wokuti nyangwe pakaita mwana nzenza yakaita sei haugoni kuibata une rudo nemumwe unotando nokuti mwana uyu ana baba namai kuva nomama notata saka baba namai vake umama notata vake vari kushuvirawo zvakanaka paari vaimwonere ndozitena vokuuye kudai anga ari mwana wangu achinzwai kave ngumntana wambeza kwanjani nokuzvida kukustanda kuda mumwe wako sekuzvida kwaunodi utano mumwe wako chekustanda ngako kuti uyu mwana ndewehama yangu weshobo sangu saka ndikamudai ndingamutanda dai anga ari wangu ave ngowangu ndainzwa sei pendizauva njani ukanzwa kuti dai anga ari wako azvaita saka kana uchida mumwe wako hauchagoni kuzvida kana ari mudzimai wemumwe wako wefunga kuti dai anga ari wangu achinzwai enzauva njani muhotera inoi panoni inoi pasi pemuti pana pasi panomuti pamvuri muno pamumota muno apo kule ndau kwakawanda kuno apo kufihlakele wofunga kuti dai anga ari wangu kana kuti ini zvandiri kuno wangu kuitwe wamkwenzwa ndoni kuye. Saka wakuona manje kuti saka ini kana tisingazvide munakati nastandi mumwe wangu kana ndine rudo naye alo mnye wangu ndinotando naye handigoni kumutorera mukadzi wake handikwazi mutatira mufazi wake. Hallelujah.
yanyira irumwe yese yasiri kubaba isuka harudo unerudo naye nemume wako kana usina rudo naye kama natano nawe azvisina rudo runoda kuti uziye foundation yako ifuna mavera iyo yatutimira ibe negumi nomyalo sana myalo nishumi myalo negumi yacho inobva pamyalo miviri imyalo nishumi so myalo miviri inobva pamyalo nemibiri iswa myalo omye myalo waniwe ndewerudo myalo wako akakusika auzakukumenga mwari wako because nyango ukaenda pane chimwe chimwari achinapokusika kanga zakutale ukaenda kune chimwe chimwari oyewe stikweni achina kumbokupa vana kanga zikunika vandwana. haleluya vasikana vanga vepo vakomana vanga vepo indombi ngakona unyana vepo iwe hakuna choisiya izvozvo wena kuna chosa nono wakangoona auya mwana musikana wakangoona auya mwana mukomana semungana ndombi vonunana ukwekwe haleluya haleluya zvakaitwa nani yenze ngani iwe kune vamwe vasina kutomboona vana vavo vamanye vakona vakasavona vakasiya madzimai aine pamwiri vasiye mumfazi miti nobva vafa wafa asi mwari wako akaita rudo nani watikonzi utano nawo nobva aita kuti umboonawo vana vako kusvikira nhasi saka ndimwari wausingafaniri kuvenga nekuti avo vamwe vese vaungamushumira kana kuda havanambokuitira zvese nhasi unoti kana vakudawo magirlfriend okuzora mafuta ganda richibvuma pane akakusika pane akati black is power nobva akuita mutemo pane akakutsvukisawo kuti udane nekutsvuka ikoko pane akati mumbondelodei pane akakuita size utomwa unoti size harukurunza kuchembera kuti kwadarika size nokurunza kunodi izvizvo zvese izvi zvorudada nazvo hauna kuzviitirwa nemunhu pane akakuita izvozvo saka unofanira kunge uine rudo haleluya unofanira kuva nerudo namwari wako kana tati une rudo kuda kuti simba rako rese ucharipedzera pamurwi kana tati une rudo naamai vakarora kana tikati une rudo naadzimai mwoyo wako we mwoyo wako wese simba rako re kunoti zvesimba rako zvinodyiwa nani naamai hazvidyiwa namarwei zvinodyiwa nani nepfungwa dzako unofanira kunge wakaspoiliwa njere uchingorota izvozvizvi ipo panapa usati uona zviri pavhesa vari pano wafuira ose wandonyora futi itasa zvimwe zvese vandochi iyo ndo noshohani nosho yako chi samuromo kumbira rogero unana mai tianaita noshohani ndaita noshohani anditi mbuya nchazvita mbuya nchazvita ndipfuma dzako dzese nemwoyo wako nesimba rako pamudzimai wako waunodi waunoda ndiri kupa semuenzaniso kuti nesuo ipo panapa pakanzi pakudikwa kuvakwa mwani angodai vachirova maoko ashumba $100 koneki vanonzi vajeki vaya vabvisa akasati akanimbomira kuenda kuchereti akaninyerera kuti anzwe musimbe zvakaita vana baba ajeki kunamata hakunakidza vanhu vakaita sei kunokunakidza chete kana mabva panyama mapinda mumweya wamwari because munenge musatarisi zvemunhu kana muri panyama munongora Satani akagara mumwe musoro panapa
chinangwa chemunhu 7 days yese chinoheva kuna chekuswemhoresa ajeke uzama ukusondisa kwaujeke why njani because munhu wekupioneer development ngoba indoda zviri pachena zvisingabvunzwe kana ani anotarira zvachivangazviziva dzekumakwani dzinozviziva yaziwa kuti murume anonzi jeke anoda development indoda kuti akujeke iyayo therefore chese chiragenesi cheche development yayo hapana zvimwe kare kana munhu achivenga inini xa umntu enzonda mna anogona kusakaurisa ini ungakwazi ungajongisisa anogona kukaurisa kana muzukuru wangu angakwazi ukuchana mzukulwana wami anogona kukaurisa kana wandinoda angachana nabantu bathandayo ye zvino kana ndiri panapa xa ndilapha munhu anogona kuona kuti titouraya chechi ukuze sibayele nkonzo leyo anofanira kurwiwa naye ndiani bana funeka sime naye haleluya saka ati igore rekukura pamweya umnyaka okhula kumoya mukararama panyama xa uphile enyameni pamuri pakaipa satani haasi kuda kuona zvakuda mweya zvipi inofuna moya zezi kuti tisimuke tipfuurire mberi kubva pane zvoizi phakame zifike phambili pakuti tichinge tiri pai pamoya munizve zvakanaka vana baba satani ari kupaya hamumire munongorei kungora kunetse ndakati andiri muduku munhu kungonzwa muda murefu makugara vangopocha panzwa pelade maenda manoparidzo ishimboye mutipe munamato zvotopera azvi ona azvi munhu akutogara nemuseshondo munhu asheri ngemini yangechawa manhora nemusoro ipana nenhloko kwezilapha mimwe yacho ukaitarisa unazona izinto zvechokwaimega unakafanirasana kuti regai bhishopu vadaro bonubhishopu mune kanjalo nokuti zvinobuda mumusoro uyu kana zvinobuda mumusoro uyu kana zvaakuzobuda nemuromo wacho fana nomlomo lo regai vadaro ngekave njalo haleluya haleluya zvimwe ndezvekuti panapa panoitwa zvinhu kwazvo asi patabva munokuzivai apa usingakwana ndakwazi zvakazvitaurwa kwamabva munodi apa vezitakaziva usingakwana uye zvichataurwa muchienda munodi even akazi zauti lusiya munozongoziva kuti zvinorevei uyayazi vasitira nomena mogona kunzwisisa kuti saka ukwazi kukondisisi ba haleluya takachiti ida mumwe wako sikuzvida kwaunodi izitano mwana wangu zvokusana ngako vajudha vakatadza kuzotenda nekuti vanga vasina maprinciples api amajudas emurayiro mabazana totes principle vanga vasina foundation yemurayiro kuti mirayiro yakabva pa bengena foundation havana kuziva kuti mirayiro yakabva parudo bengayazi ndosaka muprinsita asoyo mpristi akasiya munhu airwara munzira washiya umuntu wegule endleleni ndosaka murevi muprinsita anomuziya anonzi pasti muprinsita aimirira mwari kwi umpristi vaamene uthixo phakathi vanhu vakaona muprinsita wenani mwari nevanhu vachiziva kuti ndiye ari kunotimirira kwaza abantu bangumpristi kunamurayiro asi ndiye akanga akadzidziswa kududzira magwaro kuti anorevei asi paakasangana nemunhu apondwa nemagororo vadhivana akamusiya achitandadza iye ari munhu kodwa ine ngumbi nokuti kana munhu amuona ngavoti aona mwari haleluya murevhi akanga ari zvimwe chete izvozvo paanoona munhu akapondwa anomusiya fu akona nomuntu wapfina wapitana kuye anga asina maprinciples emurayiro wekuti rudo nokuti dai anga aina rudo avainanotando ingadai akafunga kuti uyu zvaapondwa watilongo kodai ndanga ndirini ndasiyiwa aive ndim ndishiwa saka dai rudo rwanga rwuripo aimusiya kona bengazumshiya because aifunga kuti dai ndanga ndirini ndapondwa ndisina hepi kana anondiziva ndim luketwe ndosiyiwa sezvizvi ishiwe ngolu hlobo chii chaiitika into nobiza kwenzeka saka kana ndikamusiya xa ndinomshiya
iro shoko rerudo richiti ita mume wako sekushira kwaunoita kana ndikamusiya kure kuti izvi zvaawirwa nazvo ini ndingade kuwirwa nazvo here kana ndisingade kuwirwa nazvo saka ngandiite pandinogona nayo. Haleluya. Saka mprista akarasika kuti anga asina foundation yotando. Mirayiro iyi inozoenda kwainenge ichinzi kuya kuyanzi usaba usauraya ndo mirayiro yekuda mume wako because haugoni kumubira kana kutando wako because akwazi mbela haugoni kumuuraya kana uchidi akwazi mbulala kaumta uchimuda kwainodzika ikunofunga inenge ya 6 apihlako lobona yekutanga iyo inenge yaita 4 lokho kale before yekuda mwari lokutanda uthixo le inenge ya 4 yakuzotsanangura kuti usaite chifananidzo chechiri kudenga kana chechiri pasi sezulu nomiphansi kuti wagadzira chimbo yako uigadzira nyoka chachifanidzo chechiri pari usenze wagadzira chimbo yako uipa shumba sokuti batanyezi ngati ngonyama zinto zaphansi kuti wafunga shumba iri pasi asi shokorati ita mwari wako zvekuti haugoni kugadzira mufananidzo wechiri pasi kana chiri kudenga kuti uchinamate uitandaze. Haleluya. Haleluya. Saka mirayiro yese iri gumi iyoyo imirayiro yonke inenge ichibva ipapo bisuka hapo pashoko 1 rekuti izwi linye litutanda ndazvitaurira ndangotaura apo pataurwa musoro weshoko ndithatha hapo kuthatha isihloko ndaba wekuti mirayiro bimiyalelo right ndoda kuti udzokorere ipapo ndifuna ukuyela phaa. Haleluya. Todzokora Deuteronomy 6 musoro weshoko. Vanorayirwa kuchengeta mirayiro yaJehovha. Iro shoko rekuti Deuteronomy rinoreva kutaurwa kwemirayiro kechipiri kana kuti kudzokorwa. Deuteronomy chedu kuti kubuyera kutenda kwemiteto kwesipiri. Deuteronomy mashoko mairi akabatanidzwa. Rinoreva kudzokorwa. Haleluya. Saka uyu murayiro murayiro chii nofika tese tinoziva zokorora musoro weshoko Adzokora zvakare musoro weshoko. Vanorayirwa kuchengeta mirayiro yaJehovha. vanorayirwa vayayalelwa kana vichinzi ari kurayirwa kureva kuti munhu ari kupiwa instruction. akusitomuyayalelwa utati kuti ni kuinstruction. Instruction haina compromise. Instruction haina compromise. Haisi kuti iwe unozotora saidi rako ndeye kunzwa chete. Kana wanzwa kumire kunzwa waita zvawaudzwa nenguva yakadi yawaudzwa. Panoti kunzwa chete unofanira kuti kunzwa kana wanzwa woita netime yacho ndokunonzi kuteerera. Haleluya. Kana chinzi munhu ateerera kuti aita zvaanzwa zvaudzwa kakutamuvhirira itererweyo kukumamela. Haleluya. Ndopanozonzi kuteerera kuno kunda zvibayiro kusitwa ukumamela koisa zonke izinto. Saka apa pari kurayirwa pana apa kuyayalelwa apa kuti chi Vanorayirwa kuchengeta mirayiro yaJehovha. Kuchengeta kana chinzi chinhu chachengeta kuti ndigciniwe. Tikati chinhu chino ichi chinoza kuchengetwa ne kuti chine pachinotsvagirwa pachinoda kuti chigare kangane mindau yokuhlala chisingakanganiswe nechimwe chinhu. akangidyazo nezinye izinto. Haleluya. Tiri kunzi tichengete utomasazvine imiyalelo kuti hatifaniri kurasa kuti afunanga zilahlile pamirayiro iyoyo imiyalelo leyo haifaniri kurasa afunanga ilahliwe. right. Ndiri kuti panapa panzi murayiro apa kuti umyalelo saka ndadzokorora ndikaenda kumaprinciples emirayiro maprinciples emitemo iprinciples emiteto kuti mitemo yese aba miteto yonke iri parudo isayotandweni. yezvino tinogona kugadzira mitemo sakwanisa kumuzira miteto yemaashers panapa nemaashers apa asi maashers vakazaziva kuti mitemo inobva parudo ndemaprincipleyazi isukapi ndodakanachira kuti kamwana kanobatwa gumbo kachikakaradzwa kwakaita sei kari kuita musinganzwa stereki akabva kakubilo kachirasirwa kupi alashwe pa
Bozi munhu apiwa basa lowunika umsebenzi nemitemo yokuvula vangadiwe apa oba abantwana basima apha iye mitemo yapiwa alozoziva principles yena kangayazi imithetho mitemo inobva pai izosuka elithandweni parudo ngati principles emitemo ari parudo saka mitemo iyi elithandweni iri kuti tichengete iyi uyo mazigcinele haigumiri apa mutumwa watava kutaura hausi pamitemo ineguru asi mimwe yemitemo yakataura kuti mitemo yese kana kuri kuold testament yese yakanyorwa apa inenge yakwana 613 13 Pasiti vesi zvino mashoko awa andinokurayira nhasi anofanira kuva mumwoyo mako. aya mashoko namazwi haafaniri kuva kunze kwemwoyo wako akafanira anofanira kuchengetwa yakagcinwe nemwoyo nenhliziyo pane mwoyo apa apa enhliziyweni mwari akaparukirira apa ukhele khona uthixo uku kunoku kuzasu apa ezantsi apa haada kuisa mapfupa apa pane mwoyo apa apa kwinhliziyo mwari khona akaisa mapfupa kuti pachengeteke ubeka amathambo ukuze aprotecte nekuti pane chinokosha kuba ikhona ebalulekileyo chokuti chikabviswa kuba inokususwa munhu hapasisi umntu akekho saka pari kunzi mashoko aya manje kana akuchengeta haadi kuchengeterwa muhomwe kana mupfungwa kana mumuromo okanye emlomeni anofanira kuva mumwoyo afuna kube kuti senhliziyweni kana akuzobva mumwoyo xa ezephuma enhliziyweni anenge ari yechokwadi abe angawanyani chinhu chese chinobva pamwoyo ndechechokwadi enhliziyweni yenyani chinhu chinobva mupfungwa esuka encingeni munhu angatonyeba nepfungwa munhu angatonyeba nemuromo asi nemwoyo munhu agone kunyeba akwazi uxoxa haleluya saka mashoko anofanira kuchenge mirayiro iyi yatakunzwa zvino zesicelwa ngayo apha ngoku sele yacho unofanira kushingaira kuvadzidzisa vana vako nokuvataura kana ugere mumba mako kana muunderline patashingona ndepanoti vana vako apa kusithiwa abantwana bakho amai kuti vana venyu vasarasike vanoda shoko remurayiro wenyu uneke izinto umyalelo wakho zvona mai tinorasika nyani kumamazalahleka mwana akangoita seanotikurire iso saa chimhandara angwedzi sisi imwe sisi yacho yekumurasa enyu usisi unombiza ngomlahla yeti ndopa kutoba ziso rakadii rakasimba neshoko rakadii rakasimba nekuti akura zvekuti akwanisa kudzera nekunzwa nekurishandisa wenza kusebenzisa ale zvinoyere akamama munushimure zvitiitiro zvakanaka imvula mehlo kwenze kakuhle haleluya haleluya mwana anoda rayiro inobva panama umntwana ufuna umyalelo usuka kumama munozomutuka atadza nechikonzero chokuti hamuna kumurayira ukamqalekisa kuba angakanga wena umyalele kwawena hamumirire kuti mwana atadze awulindi kumntana makone mozovaina makagumbuka then uzomyalelo sokufumbile munomurayira mwana makafara murirayiro yamunoziyaadhara ndoba munoti muri mumba makatofarwa mvuya ungakomntu uqumleyo kana ari mukomana hayi mumfana ukoona mwanangu akadai haasi munhu akonejeje ungalinguqatha kokorayita nje ndoba munodzidzisa kuti mwana ada munhu athanda umntu asade homwe yemunhu angathanda ipokotho yomntu asade pfume yekunzanzi ndiyana baba nendege vana baba nendege anarume nemwana wenyu angathandi nomntana wakho haleluya zvekuti anozongonoitwa chikoropo ngokuza kwenza isitop lapho haleluya vamwe vanenge vangosairira uye uzotanga kutsvaga zveklasi yake hayi kanga le klasi yakhe vazotanga kutsvaga mishonga manje vazotanga kutsvaga amayeza ke ngoku vatanga bongozozo uzaqala ezinye izinto ezimbi ngoku asi kurayira kwese kwatingaite vana kanakoko sikwenze ebantwaneni tese vana baba vana amai zonke botake nomama akubetsere kana tikarayira vana akuncedi kasiyani abantwana tisingavarayire nemaprinciples ayake principles ebhayibhile haleluya
vanatinotovarayira nemaprinciples eji abantwana sibayela ngeprinciples antoni ebhuku zencwadi nemiwo vaduku nani batsha mukarafana nemanyoro eupenyu izvi kalahleka nomyalo nobomi lo manyoro eupenyu izvi imanywali yobomi le musarasane nayo ingalahlani nayo makorokoto imi makaziva iri shoko yavuyisana nani balazilizwi haleluya kune vamwe vari kuridemba kuti dai takariziva tiri vaduku abanye banqona awabendani lazinsemncinci mukararama kunze kweshoko munorasika ngaphandle kwezwi munodyiwa nemaperi uyatyiwa zingcuka muridzi weupenyu akatipa mirayiro yekutevera ndimunye kuti vanenge vafamba mumirayiro yavo ahambe ngomyalo wakhe yaakataura iri mushoko rake awuthethe ezwini lakhe vanochengeteka uzawugcineka asi vanenge vafamba kunze kwemirayiro yake ngaphandle kwemiyalelo havachengeteke nekufunde zvinoita eki haleluya tikafamba kunze kwemirayiro yamwari akatisika azihamba ngaphandle kwemiyalo kunze kwemanyuwaro ngaphandle kwemanywalo yemaopareterwe anoitwa uyu mushini uyu ngendlela lo matshini Uzathi munhu mushini. kuyaba nomtshini kana chiti mushini asiri kulelani chimwe chinhu chezvimwe zvinhu zvinongoitika zvega chiri into zonke zenzekayo chiri oto plus mushini wemwari futi hatiuti oto nomtshini wamafuta sikwazi ukuthi oto haleluya mushini wamwari uri chinhu chiri more than oto umtshini kathixo oto oto kana ndisina kusumuka kunopresa rimwe bhatani hapana chinoshanda kana ndingatofa ngebhatini akaanza koto zvinotoitika zvega kana ndasumuka ndikanopresa rimwe kana bhatini asi kana taakutaura zvemushini wamwari nomtshini maoparetero aunoita nendlela asebenza ngawo haudiwe webhatani kuti uprese bhatani bhatini maipreswe haleluya pakauya chinhu chiri kukutoshora uku hapana chinopreswa kwauri kuti utsinzinye iwe unotozoerekana watsinzinya handiti unoerekana hausiri unozvironga asingolungiselelayo pakaita nyoka ukangonzwa sekwashinyoko akuboni bapha kunyama ngapha zvakaitwa kusoro munenge muchachekwa nemabhaya ovasiya vati vachibata kuti muswedere kuno ovasiya vati bambe siti sondele ngapha munhu akanzwa zvino uyu unzwa kubatwa lobanjwelo unozoita basa ndekui kumaizvo kune vamwe vachiti atizi vakutsvaga kutiza chavasina kudi confusion yacho right angodai haane kuzo saka pane ndati haisi oto zvamwari haisi oto nditindo katika seoto inombori imwe action iri reflex nomtshini kathixo reflex action yekuti zvinoitika iwe usina kuzvifunga wena uyenzeka lento ungangawucinge haleluya pane zvinhu zvakawanda zvinogona kuitika mumaseconds mashoma seconds ezimbalwa panoita kumwe kupona kwako pane imwe kwako njodzi kwenye ingozi zvekuti ukanzi zvaita sei kuti uite zvaitika mu3 seconds idzodzo kulento 3 seconds leyenzekileyo zvinoda 30 minutes ifuni 30 minutes asi pazvaitika apo kona kwenzeka zvaita 2-3 seconds kwenzeka 3 seconds kuroti hausisiri iwe ipapo kwete kuti ainguwe pa zvaita action yamwari kwenzeka action kathixo maoperatorwa anoitwa mushini umtshini ka wamwari saka mushini uyu ndovaniri kuti hauoparete kuti urarame usina manual ungena manual yema-instructions ye-instructions emaoparetero nendlela zakusebenzwa ngayo yemushini upi nomtshini uyu lo mararamiro emushini uyu indlela osebenza ngayo nomtshini lo akabuda mumanual iyi shoko ramwari lezwi kathixo uyu mushini hauzoshanda unoparara nomtshini yokuphela soze usebenze vatenzi varidzi vemushini uyu
inkosi umnini womchini lo vanosvika pavangatsvage mumwe mushini wekuti uyu unenge usina basa akafika akagara mumuchini pano usina musebenzi hauna production yaunodi hauna production nesu tikasashanda nemainstructions ari mubhuku ramwari tikasinosebenza ngeife kuna mwari akatisika ane zvibereko zvaanotarisira patiri kama zijongileyo anozvishaya kana tikasarara mashoko amwari pilizi akazifumana tikozozikama therefore tadurungunda chasara kurasa into eshekileyo ngoku lantu basephukile ndafarira baba zinyani ndivuyela ukuba uziyani muroi molo haleluya ndafarira aro ndivuyele aro amen patakasvika pachipinge apafika kona chipinge ndo vakatigamuchira uyosamukele vakatigamuchira vakadhakwa vainwa vaiti 11 o'clock vachi 11 o'clock kana 1 rikanzi rapera pachisumbanje vosumudzira neshamwari yavo achikumba pinda pakamisana chomo yake pa kuenda pachecheche 10 kilometers 10 kilometers vofamba ahambe muchinzwa munhu achiti ndaivi muranda muijipita unenge wakufambiswa zvo 10 kilometers kuti doro vapera pachisumbanje ndakuenda kuchecheche vamwe vakazorora vakavata munhu ari kushanda besi abanye balele bandoni baphulo buya bayibaza satani haite satani akainzi haleluya satani haite varume satani akainzi madoda sati asvika paya achikumbotra aiti adzimai avo ndevanonge vanombopinda zvavo zvakazarurwa asi vaona zvavanokuita zvine musoro vakagadzirira kuti vagokugamuchirai vakagamuchira kuti vangangopindawo chechi iyoyo ine zvangu hai vanga vakati iniwei saka kuchenjera kweseseleukona saticha nekachirungu taita tichiudzwakamuna kurongeka katicha vasangana nemapostori emagement haleluya svika iya inini avo ndovaya tine mwana wedu ndiye ane dambudziko uyu amai vanopinda yavo zvakazarurwa vaonawo zvamunoita zvine musoro shes ready to join you inini ndine yedu yenzizve isingaprofite patezovhurana mashoko enu ebhaibheri echiprofita iri kubhuruwa yakaiwanira kubhuruwa evangelical isu tine yedu yemhuri ndimune yedu yemhuri aiichiratidza iri professional yakarongeka dzidzidzinobuda professional. There are first born churches ndedzematangwe zokala chechi dzedu dzematangwe ichikoza zokala dzekuno dzematangwe nezengalo atizhanoti haleluya. Saka ipapo kwai kuma3 tsakuda kuenda kuma4 pano 3 sisi yako4 achikumbura chitaura nesi 6 o'clock go6 yakazochaya vari munyori vamunyori wezvapupu havana kuzodedza mumwe wavo kanga kuiza umwe wake zvinanzi shamwari rwakuno doro rasati ratoperera vatovaka ndokumutswa risina kupera sevanhu vaiti kana vobva kuma3 takaita zvekusangano vachirimo richirimo timenisesegona landi apo pa vasvika vakati dzidzei kufundile vafika munhu akarorero chikoro chake kusvikirawo apa 6 yake kufundile pako apa 6 zake havanonoka kutaura chirungu akabile koteisbase savanhu vanga vakatimiwirei minutes hazina kupera ndinzwe chimbobuda panze handidi munange mavovo
chii chaitika inonenzera ngo murandi waMwari adumbirwa kunyafa akadhakwa zvake doro rapera adumbirwa nemashoko kusvika pakutadza kukontrol misodzi kana kwazi kukontrol zvinyembezi kusvika muprofita matoziva pandati chimbobuda panze handidi muna nemavovo handiprofite muna nemavovo chii chaitika kuti kumapanze kutero chaita sezvo inonenzera ngo nobva vatendeuka babasinyana vaguko kuva muziyani nobva vafamba neshoko kuneta nobva kwauya ukutina kwavhera kwemakore makanje more than 3 kuneta kwadi ukutina kwavhera more than 3 years neta kwauya aro nobva yazosvikako manje manje nobva yavamutsurudza ndafara kuti vari pano ndavhura parola haleluya zvinofadza kuti mukafambawo vanhu voteera kavahamba vanhu varandwera haleluya zvinofadza Mwari akavakomborera akavaonesa zvinhu zvakawanda vakasumudzwa kuti vapupura pano panzalo makangwine vakasiyana nevamwe vanonyepa pamberi pavo vanye vakauka pelapo ava havana mukana wokunyepa because zvakaitwa naMwari zvechokwadi zvinenge zvisina kupera mungatova nyima okava ndechiti vanyepi chimbogarai kani mupe vanhu mukana zvinoyakuitirandekokatauya chinzwa zvamunozotaura machi ndazoita munguya chiku ndivazazodai ndakazofa usiku ndivatazodaimaripa pakabhira kuti vanhu vanakakosora katsoka utikulungile garai pasi apa topenya tinzwe zvinhu zvinoita vanhu vanzwe Mwari wezvapupu vanhu vanganzwe Mwari wechiku vawenze ndoni uzasi Mwari. Haleluya. Haleluya. Zvinenge zvakambovhiringana mvura yakabvondoka zvayo. vamazi jela ashukunyisweyo kanyakunyakunyayo Kune mvura bvondwa kuti mazazanyazanyisweyo muzvapupu ndikutotaura kuti muzvapupu mune muchida wokuti kana uine kapakeji kako kaone pakeji yako apa zvandiri kuita izvi kana mazokuma sangano musateedzere ini. Haleluya. Kana makusumuka ini sumukai zviprofessional zvine sequence wakarongedza mashoko ako kuti nawe ndiri kuda kutaura iyi nhau mbiri asi kuti iyi inzwi kwendinofanira kutanga iyi ndozotera iyi ndozopesera neiyi unofanira makarongeka saizvozvo mukateedzera izvi zvandiri kuita vanazvi zvinokurasa because izvi zviri zvega nemi zvibvume ukasazvitambira kuti izvi zviri zvega ndofanira kuzvitambira zvakanaka mazova vanazvi because ini ndinogona kutaura zvisina kurongeka but ukada kuti ndikurongedzere kana ndinokusumuka ndikakuitira because ndinazvo zvese ndinazo zonke haleluya ndinazvo zvese ndinazo zonke ndaitomboona mumwe achita sekundiraira ndichanditoonera kuti percentage yangu ndotipedza ndona 30%. Ndozona kuzamo ndona 37% kakuru. Hallelujah. Hallelujah. Right. Verenga mvono karabasi. 7 unofanira kushingaira kuwadzidzisa vana vako. Right. Padaita kuti instruction ndepekuti ini muri kurayirwa instruction vana venyu vanofanira kuudzwa nemi zvokuita. Munhu akaitwa baba, munhu akaitwa mai, ndiye anofanira kuudza vana. Kana munhu asingaudze vana vake nechikonzero chekuti anovanyara kana nechikonzero chekuti anonyara kunyima mari, munhu iyeye haana kufita kuita baba, haana kuzvidzisa parumai vaakapiwa naMwari. Kunyange mwana akakura sei, kunyange akaita breadwinner wemhuri yese chikoro, kana akurasika anoda murayiro unobva mumuromo wako, nekuti shoko raMwari riri kuti iwewe ndiwe chete anofanira kuita Mwari. Hallelujah. Hallelujah. Nekuti Mwari akaisa
matsotso mauri nekuti shoko raunotaura kumwana wako rinoera kwaari rinomuchengeta kunyange baba vasingagoni kufamba baba vari bofu unoda ropafadzo yavo kuti ubude unoda ropafadzo yavo kuti udzoka nekuti ndivo baba vawakapiwa naMwari hakuna mubereki wako ndiye Mwari wako wekutanga unofanira kuva nerudo naye unofanira kuva nerudo nemubereki kana waita rudo nemubereki uchamuteerera zvaachitaura haleluya nevabereki naivava kuchechi vachiuya kumisangano yesungano vanenge vachidzidziswawo zvinoita kuti kana vakupa vana mirayiro varege kuvapa mirayiro yetsika asi vavape mirayiro yeshoko raMwari. Iripo mimwe mirayiro ingazopiwa nevamwe vana baba isiri mirayiro yaMwari, iri mirayiro yetsika. Haleluya. Saka vanhu vachinzouya kusungano tirayira vana kwanza sikwazi kufunza abantwana kuti Mwari ayarutse vana nokuvachengetedza abantwana bagcine kuti vagone kupinda vakafunda nepakena abo sinakona haleluya. Saka pari kunzi vana baba vana amai baba awona mama isu tirayire vana vetu tina maziyana vana vetu. Saka mwana wako akamurayira kuti kudii kunge akunoroorwa wakamurayira kuti kudii panguva dzake dzekuenda kuchikoro wakamurayira kuti kudii panguva dzaanenge akuziva zviri munyika wakamurayira kuti kudii pakukura kwake samuchiona vamwe vanhu unonzwa vachiti ubona vaya vambesiti imi mai vangu vakandiudza vachiti umama vamwantela vati ukatarisa mhuri yemugura national muchemberi akaaasamudhana ari kuti amai vangu vakanditi kuti mama vamwati muyoni haapedzi chedura mwanangu wedzera poto yako wati oyevetsumo yamaiyaeze kuti amai avakarayira munhu tati kuti mama muyaro mntu kuti munhu anopiwa chekudya mwanangu chadyiwa chaora Haleluya. Saka mwana iye anokura asinganyimi nekuti akaona principles kumama wake. Shoko raMwari kuti chipafira anokodzwa. Kuti muoko rwunotambanudzwa isanja zikule Mwari anohushitsa rustikwe runasinika. Vanhu voti nofunga ane chikwambo. Utunga apana mai vake vakamupa maprinciples vakamniki principles opila vakamupa mashoko anoraramisa unika mazwi apilisayo. Kune vamwe vana vanotoziva kuti baba vangu vakandiudza kuti usatore chemunhu achidyiwe mahara utata wamanteva vangabizinesi abantu vakona vatala vanasavo nyange pabasa pakadzi panapa tisi kutambira akomana mwene mwe ngango nongo chero zvakatoveyo masikanga nemile zinozitata umntana veshene mpunzo ngatata munhu anoti kuti ina baba vangu ava nondirayira izvo utata munhu zanga ndifundisa nganasavo pozoti papaya manje utorikapa apasa paya pakunzi chigumura utoripaisoloekedzane zvinhu zvazonaka zvambe zvaoma pabasa paya kakuta mupamisoezikamiswa pamubandi asi vamwe vakunzi vasare vamwe vatorwe vashoma utavanyeka mubaza uye akaramba kutora chinhu akusara ari nekuti akaramba kutora chinhu achitenda mweya wakarayirwa nababa kuti mwanangu idya chako usazwisise zidza kuti pawasvika zuva nezuva kushanda zvaunodya nezvauchatsvairwa nezinto zaityangwa muso kuti haafi akatsvaga zvekudimbidzira anotozivaanga nezinto zamahala nzira dzese dzekuti ndipinde nepapo ndinotora zvakaunganidzwa adziite kunge ndashanda yasebenza ngomurayiro wakaudzwa nani zuva nezuva anofanira kuti ashande ilinganye funeka sebenzisha zvaanodya nhasi nezvaachadya mangwana nezvaachadya usiku namangwana kana awaniswa mukana achashanda zviruba izvozvo uzauchezo zinto maprinciples iwayo ndo achamuraramisa principles zezo zizo zampilisa saka vana ngavawane chavanoudzwa vanochengeta chemurayiro unobva mubhaibheri shoko raMwari. Saka isusu nhasi pano vana baba tiri kuti izuva revana asi hazvisi kureva kuti ima havana chekuita
vamwe mai vangarongedzwa tuchinamata pano kuti Mwari atipe zvokurayira vana nokuti vana vachavairwa nayesu. Mwari vakaisa zodzo yavo pamusoro vaedu nokuti vanoti isu tirayire vana vedu. Ndiri kuti kunyange mumwe mwana akaguma ura mune chekumurayira nokuti nogona kuita mbuya iri kuparadza mhuri yayo ikoko. Nogona kuita mbuya iri kuparadza vana ichida mumwe muroora anowana kudarika asingawane, ichida mwana anowana kudarika asingawane, because haana murayiro waakapiwa namai vake. Mwana akakura asina murayiro akazotora mumwe murayiro asiri wetsika yenyu kana kusiri wamwari wenyu munokanganisika pamusha. Anopigira zvekwadzidziswa zvimwe nekuti ina hamuna chamamupa. Saka nhasi izuva redu vana baba, izuva redu vana mai, nekuti takutora vana vedu nemazita avo tosvika patinonyengetera kuti Mwari kana murimi makandipa tinyizve mataura mangwanani ano kuti murayiro unochengeta vana vangu unobva kwandiri. Saka ndovaudza shiri, ndovarayira ndichitii, nekuti zviripo zvavanofanira kurarama asi havazvizive kuti vangararama sei. Hakunazve atingavaudza izvozvo asi ndinataura mangwanani ano kuti ini ndinofanira kutaurira ndinofanira kutaurira sandinotaurira ndishikudii nekuti hauna kuberekera majeri iwe, hauna kuberekera mabhawa iwe, hauna kubereka kuti zvisina kunaka zvinonobana vamai vafare kana vakapesa imba yako, vamai vafare kana vachiona chibereko chepamababa. Chete zvinoitika zvinoitika pamabikani kana manyengetera panguva yezuva ranhasi kuti Mwari wekudenga hava vanakomana, hava vanasikana, hava vanasika navazukuru neshuva mabasa neshuva dzimba, asi ndovaudza ndichiti kudii vamwe vanotodzimba asi dzimba dzinoparira yapera. Haleluya, haleluya. Kuti zvose zvive zvakanaka, zvose zviendeke, Mwari wedu atipa mukana. Vana vedu vangaroore sei? Vana vedu vangaroorwa sei? Vari kuenda neshoko ripi? Vari kunotora madzimai, vari kunotora neshoko ripi? Vari vanofanira kutaura mauri. Iwe uri mudziyo uri pakati paMwari nevana vako. Haleluya, haleluya. Kana usina kukumbira kuna Jehovha, vana vakurasika, vana vakuzosateerera, vana vachakuzvidza, vana vachati aenda hakuna anodzora. Hauchazorora iwe paupenyu hwako semunhu abereka atarisa zvibereko zvake. Haleluya, haleluya. Saka ndozuva ranhasi rinokosha kwatiri tese. Vana vatiri kutaura mayouth aya ndosvika patailonja youth policy, takataura mashoko mazhinji akachengetwa ndichadzokora asi tiri kutarisira vana vakarongeka, vana vane order, vana vekuti kana uchimutarisa unokwanisa kupredicta kuti upenyu hwake huchazovei, uchinzwa kuropafadza. Vana vanoti vakaona chero baba vanoti ndinoona baba vangu, vana vanoti kana vakaona amai avo vanovapindura saamai vake vekubereka. Haleluya, haleluya. Zvisina kuita sezvimwe zvandinozombodzwa kunocherwa mvura kokuti muridzi wemugodhi ari kungoti Vatikano madi kuya nematsvaga uchitini chenyu
chinogona kushaika ingavira kukuvara nekuchiwandira chiri chimwe chete izvozvo ndezvozvinozwisisiwa nemunhu asina chitini asina zvagoti apa mugoti wemunhu waniyo agoda kuchena mugoti wake nomusuti yese tatadza kuchena mugoti isu tese tashaichi mugoti wekuti taibude mugoti wemunhu wani hake atitendera kuti neazvigonera kuchera mugoti panzvimbo imwe chete nemi nobva ndakutenderai kuti sevana vakuru venyu vanoda kuzondikumbira kuti apo pedapo mvura inenge isina kumira zvakanaka timuzotenderawo vanhu kuchera mvura pano uye uchizotiwo chitini shanu. Last time ndakasora ndotsvaga chimwe che11 saka ndichikumbirawo kuti sechange ndakatsvagawo chimwe ndekuti ichi takupata tichibvisa pamwezona pasina chitizinomwana asina kurayirwa haiwa mvura chayo ndoinganzarwa mvura chayo ndemunhu mvura chayo kana iri mvura chayo chiiwana ezviri mvura chayo iwaishese chashaikwa chakosha kuti mwana asina kudii kurayirwa kuti unofanira kutanga wanzwisisa chokwadi amai chokwadi baba nyani tata nyani mama taingokumbira kuti tichicherayo zvino kana tozonodzoka tozouya nayo bosi uyo ari kutaura uyu kana iwe baba wacho kana usina kurarama nemaprinciples rudo rwatataura rwuyakutinozidai ndirini ndine chitini changu vanhu vachichera 4,000 chinosara here chichiwera kumadziro chinosara here nemabatiro atinoita unofunga kuti pamwe ndaizochibatawo nokuti ndinozosara ndatambudzika ini munhu wani avo vakawanda vakakotsirana vakachitenga vanosara nechenji wofunga kuti dai ndirini handina kunyimwa mvura chitini uye arikutaura kuti handikupei mvura ari kutaura zvechitini asi kumwana asina kurayirwa vanhu vaapindura nekuti anenge atumwa haleluya kuti vana vanogoda rayirwa hapana vanhu vasingadarayirwa pega pamunosvika vanhu munotomboita brief meeting kana iwe wana kana unosvika kana mumusasa unotomboitawo brief meeting yako nevana vako kana imise sangano kuti pano tinoda kudai iwe kana chechi yatanga usaende kumberi kuya iwe kana zvazodai usadai woitoka brief meeting kako hapana kona muchiti mukasvika pano motongopinda mufield musina kuti munopananawo mahinsi echimiro chepamasvika nokuti mukasvika pamunoparara. Haleluya. Haleluya. Kune kuti vanhu vanovati mwana iwe bate mwana iwe uzodai vanhu zvinhu izvo zvinhu zvatogadzirirwa musasa uko amai vakarongeka kana mai yacho isina kurongeka iri mbinjirwa yakadaiwo inongotiga yakadai yanzi mwanangu azonzwi nema hazvisisina kana utongoona kuti zvichiita noizwa zvapo chiana akagare akaswere mai ava vanoswerekana we totanga zviri kunamata kuti mai nemurume wemai vataona dai kuri kwamarange toti chimwe chagirai chimwe chinoenani zvoisu tiri munhamo manje teta kutongoti chiitai kuti ajairane nazvo azviita hazvo asi ndo zvake chiitai kuti ajairane asi dai kuri kwamarange
anoti baba endai kwaMarange kana kuti mugoita chikumbiro chamakambondiita chiya ndiri kumasvingo ndakambokumbirwa azopinda nditsara sasitarisasezekepanisa masvingo ndatsayirwa pa ambokumbirwa chimwe chikumbiro atanosikisitsayelo zvazi zvakaipa here baba kupinda tata David panguva iya udavidingaatsvagwa vanomwe uku nevanomwe uku david wafumana 7 ngapa 7 ngapa ndakavhurirwa vhesi chokwadi ndavhureri vhesi nyani pa ndikati ndiononzi chapter ndavona mahei nyani chapter ingadei zvotazara tende yatiri kutambura vemuri kutambura kuzanza yaigcwelele tende sizogcwalisa le kana tango uko ngesingapha amazani makamboparidzirwa nyakundinishinyasipa sipamira sipa inati mweni mutange macherechedza musangopa vhangeri iqale nijoaaaata zvakune kuri kumwe chete vhangeri inoda kuti izodi indone nijoafonini isheyanwe izodi indaona zvakuti tarisa musoro womunhu wacho ndatarisa ndebvu dzake ndikaona kuti jomutokanomnendivanofuna handifanirwa kunge ndiri pa akangamambelapa ndinoda kuti handini asicelela nje naphuma ndakutera ndiro mune imwe imba yandandiri ambotanga zvakanaka tinotenda siyakulela ndakabata nababa vaimba dhuze neparinda ravo ndakabata nababa chinongedzera rino vakaita zvekuti svika ndazoendawo pandakaenda zasi uko ndakazosvika panzvimbo yanga isina uchechi ino svika ndazopindawo pamanapa asi zvino ndafara kuti basa riri kudii riri kuendera mberi asi chinhu chibodzi ichocho ndo chandashoropodza icho chakazotadzwa nemuranda washe kusvikira achienda haana kuzotendera kuti basa rakatumwa vanhu naMwari vaite saka vanhu zvechokwadi vanhu vachanobvunzwa vakashaya basa ravakaita iro harisi basa rokutumwa naMozisi iro harisi basa rokutumwa naAroni iro harisi basa rokutumwa naAbhurahamu asi basa rokutumwa naJehovha pachake anoti muwandise mushecha wegungwa munouziva mushecha kwete wekarwizi kenyu kamunoziva asi vanoti mushecha wegungwa ndo chinhu bodzi chandasvora ini naadzimai yangu 25 tikatanga kuenda pakereke yazara totoimba ishe taungana kuiwe ungaimba ishe taungana waungana nani waenda woga wakadaro unganoimba ishe taungana waungana nani ari 25 ana achiteedza toimba ishe taungana kereke yazara kereke yakaenda haleluya zvondinoti kana tasvika pazvapupu ndoona vana mai vakagonya zvapupu inongodiwa chero zvinhu zvakawanda idai zvapupu ana mai zvinhu zvakanyongana paupenyu asi kana mafuna izvo zvapupu handinzwai kuti aiwa zvapupu hai mani zvekuti pari mangwana musazoite zvekuzeza kana satani azvoana Jobho akazoregeza akati ukaona munhu asina ripoti atadza basi kana
patinombotumana kumabasa ukoona zvasharipota hakuna chaitwa kanga vakaripota konenzwa ukoona yekuti nekuti wazoonekwa yorumwaota hayo kuti mubomba zvango zvamwari zvinokatitorezi mwari chero zvakatadzikwa ikoko chero zvakagonekwa kuti sikererapa chitai kuti zvingo mwanisa aleluya kana ripoti yekuti satani akazodii nezvajobha tinauzoinzwa iripoti yebheki kasatokauya akasikuti mbikiti pamberi pa kuti vazisisa pangopsoachiti usazviti ndakasimba kana akamira pamberi pamwari kupamberi pako musaepende munhu uzanza hainini izvo ndo zvandakauzoona gogo vanoti kana munhu aakuzvikudza watitambozipakamisa ti ini nandi aleluya kana mumba pakaita mamwe mashuku anorasika kuti mazvini aiwa hainini indoine aiwa handimbo vakati aleluya zvezototi ukaita nharo aunengani hanzi ini mbuya handife ndakabuda unasezapumana makuru vakati usaise mwana vadi mhiko uchikakafuni zenzano tine urombo zvikuru vese vakadaro nyana vakozano vakaenda vamukii nevaiti mumwe akati aiwa gogo ndikutaura chokwadi yapo mukandidumura ruoko chaiko kudumura kudaiukaringana kootiri nyanina handisiye zvapupuko handisozvishiva zvinovakabuda vesinakatombovatera zvavaipika mhiko saka kuda kuti tinofana kusimba zvechokwadi nekuti uyu kana akanomira pamwari nepamberi pako mudikaro ngatizvikumbirei kana tasvikadatoveregogare pasanditi haleluya zvinopa shoko awa andinokurayira nhasi anofanira kuva mumwoyo mako unofanira kushingaira kuvadzidzisa vana vako nekuvataura kana ugere mumba mako kana uchifamba munzira kana uchivata pasi kana uchimuka yapedza kai uri mumba mako uzendini yako yainga ine shoko ramwari kuti vana vakatipakachito haleluya vana makandipa vana vane nguva yekuungana avana vanopebewana vanotava kudhimana vanoda kunzwa inzwi vatambira pamba pako vana vane nguva dzekuoneka vachienda vanoda inzwi ravanobuda naroita munyika haleluya uye kana taakurayira vana asienda vandwana usadzvinyirire chokwadi chiri pamwoyo pako munonzivaa yakavavo nekuti pakusikwa kwemunhu eutanoni kwemutu mwari akafemera spirit tikupefunana mwoya spirit yakabva muna mwari mwoyo usika kutito yakafemerwa ipefunane kwakuwe mauri inokupa questions iyoyo yona nekuni conscious inoshanda basa isebenza umsebenzi omkhulu saka kana ine zvairi kuda kuti utaure taurefuna vama uchitetetitalondo hazvinei kuti mumwe musi hazvisi kufaririka nevanhu vese aina ndokwanza abanye abana bari vheri bonke nekuti kana iri spirit yamwari yakafemera mautito pefunane kuwe zvoreva kuti ndimwari tiri kuti mutito haleluya saka ukataura nayo spirit iyoyo unotitangasa spirit yaso wengu vanhu havangafarika kana kuti mwari haafari vana havafari nemashoko ako asi iwe ziva kuti mwari afara because mwari ataura kuti kutetile kubo havana havo
kufara ndataura sema shoko akagosha namerwadza asi ndimwari vataura nekuvanda kuti rwadziwa kuti handisi kumuona zvakanaka nzeve dzake dzaabora idzi indleva zake zizibonezi maonero andaita bhegi rake rachengetwa apo nyangwe musina kuriseche musina kudii mwana wangu anamboviga bhegi rake mwana wangu anamboita zvinhu zvekuti ndichipinda anobuda obva anorara anosindinetsa ndichiti ndaneta achingondinetsa nekunditaudza nekundibata asi chii chaitika kuti mukati mako mune chokwadi chamo chokwadi ichocho chitaure kwaari nekuti ndimwari ari kuda kumuponesa ndimwari ari saka imi ndopandataura kuti nometa ndiye bread winner kana kuti ari kuenda kunowanikwa nemunhu wamururora haleluya tinotenda mwari mangwanani ano chandikataura pamusoro pemayouth ndakataura neningwa zhinji nekuti munofanira kuti mupfuurire mberi ndimi muchine simba eneji iri kwamu haleluya haleluya sekuru muzvidziwa simukai namutasa right na brother pardon right ndinokutambira mamukasei vuka njani yakamukera kana tichitaura zvedevelopment kana zveramangwana ukaenzangomsa tikaenzanisa sekuru nevana ava nalomdana tavaremedza zvakanyanya simbulele kakuru nekuti panguva yavaine zera izvi avangigera kusaira negaka vakatoita uenzini haleluya haleluya isusu vaduku tina vacha vision yedu kana takatarisa musoro pekuvakwa kwechindongonzo haichaenzana neni haifanisana nami because ndinoziva kuti makore akati hazvivhurisi zvavozvo kuti nditi kuti ukati munhu unofungidzira kuti kwasara makore mangani nyangwe ane 90 ezvinhu mubvunza kuti unofungidzira kuti kwasara mangani vanongodowa anenge 50 50 acho kana akuda kunotapudzwa futi akuda kutosara matatu anogona kuda mamwe 30 nzira yacho imubvunze woyo wandingabvunza haiwanikwa kutaura panapa ndezvekuti iye zvino simba rine vaduku akamandla akwavo vanhu vacha kana vakawana pasina platform yakanaka yekuti vashandise simba ravo vachashandisa simba ravo kune zvimwe zvisinei nemba vachashandisa njere dzavo kune zvimwe zvisinei nemba yamwari muimba yamwari yevaduku ava hapana saka takaita kuti pave nepolisi yekuti ava vaduku vawane mukana vawane platform yekushandisa simba ravo neuchenjeri rwavo vachishandisa dzidziso yakunovapa ivo vachishandisa nezvavainazvo kuti paite vision tisvike panotarisirwa hapo sichongekona haleluya maita basa sekuru naomba uchiti mune makumbo anhumire maita kuti vazvione ndizvino wabone amen amen zvakanaka
sandasunza imi tarimire nemakumbo iwayo Kama nazonyaweza. titaure satani achiona kuti makamira nemakumbo iwayo Mira nazonyaweza. tichitaura kupona kwenyu panashasa zvasataura Unakona wangu, hey. 94 katino yemoko munongo jamba munongo shetuka munozire vagere zvavo vakatarisa Eshele jongile mtamkuno. yowe Sasa zote zimenina. garezveni basi Kala pasi kitamkuno. haleluya kurati vamuremekedzwa nomunhu wese anofanira kuvabvunza kuti mamuka sei vanofanira kutsvagwa nomunhu wese pano kuti mamuka sei sekuru Tamkuno. maswera sei sekuru Unaanza tamkuno senjani. ngatiroyemawo kuti tenderi wakuita yakuti kuti kana vavatoro movabvunza zveupenyu munowana upenyu apa Umbozi amezo movabvunza zvinhu zvekuti mungazotadza kuzviziva mungasatora mukana atimunonzwa maiti imucheme kuva navo ava kunokubetsera kupurezenzi dzavo pachechi ino kana mwari vakasakusekai zvinokufira chakanaka asi kana vakakusekai njeri haleluya zvakataura ndezvekuti vapiwe mukana izvozvi nhasi tikati tine zvitina zviri papo mukanzi muzvitakure takurai makafara musaite semapirwa basa asi torai semukana wenyu weropafasiri kushandirani mwari nekuti mune chinofanira kurekodwa nekuti nguva yamawana hamugoni kuzoiwana ruiri hamugoni kuti kana gore rikapera uchiti ndore 20 years dzako woti futi aiwa ndina kubuda zvakanaka ndidzorerei futi ndidzorere hazvigoni kuitika zvaexams asi makore anenge achidime ndokukosha kwenguva ndokukosha kwandanchiti c-system c-order kana amasikati zuva rakunana anosambodzokera uku nekuti mwari vane system kana rasvika apa chasarukutiapazochinja mwari avachinji anochinja change gete iri kumunhu ndianogona kubvakuzvakazarua asi mwari odhe avaidi newe kana uchida kuita samwari haudi haleluya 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 tiri kukushuvirai Siyakumwenelela. chairman panapa handisi kutaura zvekuti kuimba tinofanirwa kukuona Ukuthola pasi kubonile. kuchiitwa yes Senziwe. Sunday school inofanira kuti ionekwe nekuti vanoda kuti vachiri vaduku bhaibheri rinoti rovedzera kana warovedzera zvapinda muropa hazvichabvi kwaari asi watanga uchita zvekudendesa izamngene gazini. haleluya right zvese izvozvo zvotakakurukura nezvazvo asi iye zvinotanga kuda kuti tisvike pachisungo chekuti kana tichitaura upenyu hweshoko ramwari nemi tiri kutaura futi upenyu hwekurarama kupila kwako nawe. saka kuti kurarama kwenyu kunobva pakuti muri kuitei Kupila wakusuka kwenibaba wenza ndoni. munofanira kunge muine zvimwe zvinhu zvamakuita Nokubene izinto zenzayo. mukatarisa apa pane tawalaiti rakaitwa kwe Kuchawala jenzwe pa. rakaitwa nababa mufundisi vachiuboya Izo kutani mfuzi choboya. mukatarisa stendi yetengi iro Kaboni stenze tengi. yakaitwa nababa mufundisi vachiuboya Izo kutani mfuzi choboya. asi harisiro basa ravo Orenga msebenzi wake. ivo vakugadzira zvimakabati zvemuofisi Yena wanzi office kabats. asi izvo zviri panapa izvo Odas dos lapa. kune vari kuzvida Wapona bafuna. ava voti handiite zvipi
kodwa nota ndiyenzi izvozvo nondo kuti imini project iyoyo unogona kutoitora basa iroro rekuita izvi munogona kutoridzidzisa nomusebenzi wangu akazofundiswa makarongeka here unomsekile na ndokurongeka kwakudiwa kunomusaka kufunira maboka menyu murongeke vanoda zvandataura izvi apa vafuna zinonditekereze voenda ipapo nyambo pa vapachiteuri papo tachitenda love right uyeni zapa handauziva kuti manje hazvicharei kuuya kwenyu kuno hakuretu right ane akapfeka bhutsu yababa chitita ndiani onyime project yakata ndichitita ngwani so imimi kana musingapfeke product yenyu taunange product yako advert yechomanje advert yayo londoke ndopanofira business remunhu kunambofuna koni business yomntu anozvishorera wobuda mushopu kutuma shop mune geisha muchinotenga jeti uri kuudza vanhu kuti jeti ndoineti tala vanhu nhasi jeti yeyo right zvino zvino superbro omune superbook aha ndoba iwo mwarika saka zvinzi vamubatsiri zvinoda papasinamunemibaba mawana mukati nekuda kwama nawetarikumanetivaninakamama aleluya bhusi yakapfekwa naamai ihlawasinya mama yesi kubva hakuna chisingaitwe neruoko urwu akonongenzwanga nesanja yesi kusona kucheka chagaraba yekufika zvinoitwa neruoko rwupi zvanga zvonzo sesanja nemishini yacho iri mumba mavo michini yayo sesindini yake ndo zviri kutovararamisa iyi ndomupirisayo nayo kuti vaite matama havana matama asi zvinondikuna kudai kubikirwa nechikonzero chekutenga zvichibva pamubato upi iwoyo ndakaita kumusuro ndakaona vakawedzera imba imwena wasongeze windu vakambotitaura nezvevakomana zvatiri kutenda kuti kana muri vakomana vanoteerera unotenderwa nevabereki asi zvisiri kumirira izvozvo chete ivo vari kurarama yenepila nekugadzira bhutsu idzi nokulungisaamazomama ipo panapa panotonhora asi kana muine idzi dzine dzagadzirwa nemutoo uyu dzinodziya zishushu hamumboti dai chechi yapera na8 isu tati ngaipere na11 takati chechi ipere 11-12 mukada kunosvika kumoko munorwa nemamhepo mukaparara kana kuti munozoita sevhisi musati sevhisi hairegedzwe kana ichinakidza musadzidzai kuti chembo chinhu chichinakidza kana chanzi chinopera apa ngachiperi ukamira ukaona musina kurongeka makuti zvichiri kunakidza saka hatingazvirege ngatimirei kuti zvitange zvabhowa tozorega handizvo hazvisiri izvo zvinoitwa zvinhu kana tangoti tichasvika pakati toshanda naizvozvo kwete kuti ngazvitange zvabhowa tisisanakidzwe tichitonakidzwa tosiya tigovana madzokero tiite zvinhu zvedu zvinetaia sati kutendai right shoko rangu nderekuti chame kana izvi zvavavemisa baba landipirisa utata kune rimwe remamwe magrupu enyu kweveziyogrupu rongekai kuwanikwe vanoita zvi nokusekani ukweza nofanoza kwenze zinto izvi ezi zinto handiti yeva ndangotaura semuenzaniso asi kune mabasa mazhinji anoitwa nemaoko arimuandla zabantu abalakereke mabasa iwayo lemisebenzileyo iye zvino tikatarisa youth chairman musina mari izvi zvinogona kutoita project yenyu yakwazi ezi project yenu inokuitirai zvakanaka inenzele kakuhle kutiwo zvinzi national homwe yemayouth treasure imali yako khona banayo mombotarisa izvozvo nitsho kulondo vaitenyi baba navaiti ngati vachinogara ngatiwedzere kurovera mai vega
paradzanisa kuti baba vako unobvunza kuti wangoroverwa wega asi tiri kuti vanodetsera baba umama unetutata amai vanodetsera umama unetutata. haleluya tiri kuti isu kunenge tichibuda tikadedza munhu tikapisa munhu apa zvinonzi hurumende ine chekuita nemasteins emayuthi kuti urhulumende unenokwanza panapa chisungo chemayuthi ngachinge chechioneka chine zvinobatika uye chakarosezvoti tinokwanisa kutakura chichemo ichocho kuti tikamudedza pano timbiza apa kuti takanzwa hurumende ine project yemasteins emasites youth saka takudedza yone kuti tine mayuthi ari pano sikubizile masiyuthi lapha makasingobvunzwa mastructures enyu vanobuza structures nepolisi yenyu polisi yenu ngazvinge zvichigona kuti ini ndigozogona kukumiririra aikwazi vamuna ndikwazi kunimela ndopaya pekuti tiri kuti mayuthi ekuchechi anosvika iyo 40 years. Haleluya. Right, kana mazogara pasi muchange muchibvunza anoshara panzi nekuzana ampondi kuti 40 years ifetes vauponi kunyuma romochi kunopiwa madefinitions enhamba dzose numbers ufundo rwese numbers number 1 inoreva mubhaibheri number 2 inoreva mubhaibheri number 3 inoreva mubhaibheri number 10 inoreva mubhaibheri 50 inoreva mubhaibheri 100 inoreva mubhaibheri 40 inoreva ngavabvunza kuti 40 inorevei vanombozi vafuti rutini vatungamiri vanokutaurirai vakotoaza kuona. haleluya right patichiti mayuthi vasiti mayuthi mumwewo ane 27 years omune 27 years otine kuti ndakaroora ndandava na 4 saka handisi muyuthi ndine manova 4 ndisouti panchatini tiri kuda uyuthi hwekwamwari sitati kuyuthi pakatiko saka kuna mwari unenge uri muyuthi kuti kuyuthi wangorambira kumba kwako zvako ewe panjini yako ewe nekufungidzira kuti ndofuna ndabviswa ubaba notuma ndisusuti kuti kutata ati uri muyuthi akati uyuthi. haleluya pakazoita mabenefits akaita sezvotanga kutaura izvi kwenzeka benefits zikautira ngazo ezi ndopaunozoona kuti uri muyuthi kana wega futi haumutumwa unzi uri muyuthi unoona vanyani nawo uyuthi tinokuona wakutoti amadi matanga vakaroora kuno utekukala nouchate madhodha nekuti uyo asati aroora umwana angaedza nearoorera uno wado uchate nomunhu angalingani naye right mabenefits anotoshandirwa handiti ibenefits yasetyenzelwa panguva yanga ichirongwa zvese izvi yatikasakuisa zonke benefits erudzi rworwo azouya ibenefits vanosara bezibuya saka vashanda kuti zviuye abasebenzi vamazizi nezobenefits first preference vazanoki first preference hati munonzwanama handidiyevamumama kuti tiri kuda youth zvireve chinhu kudarika maonero amuri kuita nemafungiro azviri kuitwa nevanhu mozanokubona yango pasemuenzaniso tipaje mumzekeliso. haleluya saka vatiri kuti mayouth abasiri lulucha pakushandira mwari nesimba ekusebenzele kwakutiko ngamanye pakushandira mwari nepfungwa nemacontributions ekusebenzele kutiko ngencinga necontributions ndimi vatiri kutarisira nini esijonge kubo kuti kanozonzi kare kenyu kacho xa kuthiwa kuwenu munenge makutaura kuti takaita chakati nechakati bamanze oku noku noku mamwari endlini kathixo saka panofanira kunge paine urongwa funeka kube khona unoona ulungiselelo urongwa hwevanhu vekumasvingo vakabva somashingo vakauya vachiskovaka besizokwakha kana mwari vakatibatsira xa kuthona sincede panzenge pachidiwa ruoko rwatinoti mayuthi edu iyuthi yethu ane urongwa hwakati inehlobo elithile uzakwenza ngalo. haleluya tuze pamwe panitoone vamwe vanogona kurova migoti abanye bazokwazi ukwenza imigodi asi vanhu vari kuchera mvura upi abantu bayakukhamanzi ngapha uku apa handisi kudzokora zvitangambotaura zvokuti youth ikazoda handichadzokora izvozvo asi apa ndakutora danho tata chipfuura nemi njengaisa phezulu ehe pamusoro chirongwa cheyouth ulungiselelo vatungamiriri zvakare vakokeli vanoranzi mayouth advisor xa kuthiwa nizi-youth advisors vaya abo ndinonzwa kuti kune vamwe vanozochengeta homwe yemayouth achiti nekuti
kuti ndakanzi mukuru wemayuth wakanzi mukuru wemayuth ipapo pamazano kwete treasure tikaenda ipapo pamayuth tinoona paina treasure basa rake nderekuchengeta mari yemayuth kana ari iye azoti baba inini kumba kwandinobva akunyasogona kuchengetedza mari youth vari independent vakulekile vazimele vanofanira kunge vachinyasoita zvatinoda kuti tizoti ndimi mayuthi makaita kwete kuti dzinge dziri pfungwa dzemumwe mukuru kumwe kwanoti vaive ngavo vazasati itai zvakati kureva vasina mayuthi achiparadza mayuthi tichingoijoina titaure pamwe chete manzwa here kumaprofile kuprofeseni kuzo aleluya manzwa here kuprofeseni kuzo advisors kuti muri vana chipanga mai nina ndivavikozela chengamaitembo paurongwa hwemayuthi bona veseunoti vanofunga here kana havafungaaasivachikumamazana bona vesikiva chamaitembo kune vamwe vari kuchengeta homwe dzemayuthi vakona vaigcinayo mali zolutsha imwe ichibva yarova enye ipindi lahleke nekuti mumwe anenge ari mukono mukuru kwavo ubaba ngonyeni mkhulu kakhulu usingazobvunzwa mariyo ongasezokwazi ukubuzwa ngaloo mali tiri kutokanganisa vana vagona kuunganidza mari yavo siyaphazamisa vana bekwazi kuphatha imali yabo akuchengeta ndozoti ndipeini ekugcineni kwethu sithi hayi ndinike unangogona kushanda mari yake unokwazi mari ukusebenza yukikaya sezvakaita izvo abatsha aba njengezile lo unomakoromeka minyaka ingaphi ane 31 31 kana ndakumuona ini ndakuti ningi ndezvepwere akatorongeka uyu unosekile lo tize tikatarisa kuti mai vake vauye pano ndiye havapa mari kasi noti munkosikazi vakazava ngomuki mali tize tikatarisa kuti mbuya vake vasara kumba vadye ndiye tikatarisa kuti mai vake vave nemusha ndiye vakayakiwe kwanguye kuti maturity irimo mubheni make ndo inoverengwa iyo balwayo hazviverengwe makore kana mumhu nyaka kwanye ndilo asi kana tichiona pedu panyama but kana tichiona spiritual kwandakasipana kwemoyo takamboedza kuti rive gore zano nyaka rekukura pamweya kuti munhu akashama muromo kudaiuti aramba kukura pamweya asi panyama adi nekuona kwake kuri pai panyama zviri kupedzerana panyama ari kupupa kana uyu achigona kushanda anoikwazi kusebenza kuti achengete ave breadwinner yambuya yamai nemhuri yake nefamily yake achigona kuishanda mari yacho ekwazi uyanzi mali atigoni muti agoni kuchengeta mari anikwazi kuti ndoti saka mayuthi ndipei mari ndichengete kudarika uyu kitano ipapo kutadza kufunga ipa apo kanye kanikwazi kucinga apo avatadzi mayuthi kuzviitira zvinhu zvavo vazviitira vavakumbire mazana michangorapa kana maakutsvaga treasure enje ndiyabulela right makamira ipapo kumasunday school kusunday schools tichakuudzai madates sanitary dates ekuti kana munoungana apo nidhibana khona mosikodzidziswa kuprovinsi kwenyu ifundiswe kuprovinsi yenu kuti kana muchisarudza maticha esunday school aniketa iteachers sunday school munosarudza vane maqualities akadii kati qualities ezinje then kana vasarudzwa then kaniketiwa vanofanira kuzotrainwa kunenge vatrainwe kuti chii chavanodzidzisa vana ndoona vazafundisa vantwana zvekuti ipo panapa daita atina vari panational level avasinavo kunational level apa youth chairman vanofanira kunge pachitoni midzero ndende yevana nemadhai avo nezvimwe zvinoti vakatamba zvitifu nemasiso zvinofanira kunge zviripa
nokuti isu hatisi kutangira vana vati kurei, tiri kutanga navo vachiri vadutsi. kala navana vese vamwenye tina vachiri pamazera vanongodzidziswa zvamwari. Saka tirikuda kuti vanhu vanenge vainavo kuti zvavanenge vainavo vanenge vachivaitisei. Saka zvese izvozvo zvinofuna nemichiyamenova yangu ndakasiyawo zvasimuka kusvika ndakasiyawo kune vati kurei because kana shoko ramwari richitaura rinotaura nezvekukura kwevana kubva vachibva mai vachibva pana mai kusvikira maadolescents mateenager zvichienda kunosvika pachikamu chimwe nechimwe chekuvana panofanira kunge vakarongerwa ezilingana navo uko muchigadzira zvidhori muchigadzira mota vana kana vauya panapa abeze apa zvoitika izvozvo zvaitika pano nekusanganirwa zvidi ngazviti. Saka vanozoda kutrenwa matichers vesunday schools kuti vanenge vachiitei nevana. Haleluya. Kuimba yes, mamemori yes takazvitaura kare. Asi apa takutaura zvinhu zvazvechimwe chidanho nekuti musina kuita zvimwe zvezvimwe zvatakambotaura asitangopfuura nokuti nguvanhasi rakanaka tinokona mapoemu achiitwa, tinokona madhirama achiitwa, tinoda kuona performance kwayo. Imimi muve neruzivo nemunhu wese yese kuSouth Africa, Mozambique kwese konke kune masangano ezvamunyika muno nekunze apa nangaphandle zviro zvakaita ini njengawenzile wena ndokudakuudza kuti torai murume uyo aite MC yakwazi ukutakabataka landoda anokunda munhu aripo izamuisa ndichitoreresa because ndinodi ndinovasazi. Saka nemiwo munofanira kunge muchiziva vanhu navafuna kuvaza vanhu because munogona kuramba muchingodzokorora vamwe vanhu vachingoonekwa zviso zvavo kuvanhu besazi ubuso bavo vokokwa asi kuvana chaiko kana vakomana kana vasikana kana kavahamba apa kune pfuti dzebasa ramwari, kune pfuti dzemharidzo zvamunasora kuti imharidzo yatiri kunyasounofana kunge makasanganisa basa rese musebenzi wonke rienzane kuti abva kuharare aenzane neabva kubocha alingane nosuka boja aenzane neabva kumandarweni anzwe ave kuva mazviri kuva makabepa anzwe kugamuchirika muchechi yake amukeleke nkonzweni yake neabva kumozambique nosuka mozambique anzwe kuti ndinoshorwa kumozambique asi kuchechi kwangu ndinozodzweni handapakanyiswa nokuti vakuru ava vanotakobati brother bani. Haleluya. Haleluya. Samadzwa tichitaura nevamwe vafundisi ndichiti achechi apashande shoko rekuti pwerei kana kuti pwereidzi apa kuchechi kunosimudzira munhu ngapakamisa umuntu saka muno muromo unodzikisira munomo watoba haufaniri kutaura haufanira kutechiwe kuitirawo kuti nemunhu akuzokudza nomuntu wakwazitumisa. Haleluya. Tinoramba tidzidzisana zvoita kuti sana mwari ngatiite hwema ufamba bendu ngatiite. Saka vanofanira kubatwa zvakadi zvakakulinga nayo project kana usinga initiate chairman kanga vanongaicela unokuda usina chawaita ngavanokunonezileyo ukatya kuinitiate kana kuti ufungidzira kuti nofika zvichanyeswa special zvigodi tanga kana watanga zvozogadzira uqalile kana pasina chekugadziridza vanhu varongisa ari kurongerwa wawenza lolo. Saka zvinofanira kuwaridzwa zvaunoda kutanga kudetsera tiite zvakanaka. Jesu amen. Ekamunga Yesu amen. Tikutarisa kuti masangano edu kwese kana muine mufundisi anoti nguva yapera hapasina zvechechikwaya hapasina zvesunday school
udzai chairman wenyu iripoti inofanira kusvika kunational no report ku national because ari kuoparata zviri pasite pemusangano operate ngaphandle kwezvapupu kuda kuti iye hasi wezvapupu hazvino zvaari kuromba yena asimwasemanqina ayazi nayenzayo mayuthi ngaapiwe mukana wa youth must give it wavo pasangano penyu ipapo Sunday school ngaipiwe mukana waipapo pasangano tinzwevanaafarire kunamata kuti kana paakunamatwa haupotsere vanhu vakuru kana kunavachinamata asi kanenge kakadzidziswa kanodiwa kanopfugama kozi kusangano uko kune zviri kuitwa payana kuyafundiswa kumaservice branch pa asi kana kasina kudzidziswa frequency unozoti wakadai ruchicha mwari wakanaka makatendeka ivhu kuchena akana kudzidziswa kuti zvinoreiki kangafundiswa baite rutini saka nokukushira ivhu mfundisi wacho agaya hana njereka angangogara akadai vatachi vakamboti toda mambo ndomva apiwa danda vaunazii hapana chiripo akazosvetuka hapana hapaidanda kana chinorindana kuti chinonzi dununushe chinorindana kudoshe kubone ngati inanduka kwanje gadini tongo inezimfene imenje hapana imenje chine chakatwese munhu chakati enyenyezo chemundu ahamba aitoe chireti chiya chakapfekwa che mungoakefunupe azonzwa kwa hapana apa konda apa kana munhu apiwa basa ari kumumsebenzi ukaona bedzi basa risingaripoti akona umsebenzi ungaripotwa takaita chokuti nechokuti nechekuti sezekunoku haleluya saka vana baba vana mai otata nomama basa remayuthi harisi rayuthi chairman umsebenzi basa nderayuthi chairman umsebenzi wasunga youth chairman youth chairman ari kutoita basa renyu pakastructuresmseni munofanira kunge muine vaduku vari kudzidziswa kana vana vacho vakufundiswa nezvamwari esikachii mwari vatiitire zvakanaka tomasezakakosha ngati zuva rimwe ranhasi nditemini yanamhlanje le nderamai nderababa ngemama vatata kwezi vana vedu vamungavanaa vafuna kumelwa kuti vagone kuvaka kereke vakwazi kubaka inkonzo kuti vachemberere vakwazi vakereke kuponera nkonzweni kuti vawanikwe mukereke vakwazi kutata nkonzweni kuti vawanire mukereke vatate nkonzweni kuti vazova nemisha kuti vave nezindlu vazova vanhu vane mukurumbiro chaizvo vanhu vodumo kakulu vazova vanhu vazova ngabantu vanoshandira nyika vasebenzela vazova vanhu vanoshandira ivhangeri vazosebenzela ivhangeli le mwayakaipa ivatize ime mjaki ibaleke kubo vagone kuropafadzwa vakwazi ukusikelelwa pazvishuviro zvose mingoma zvatinazvo yonke tinayo saka tinenge tiinavo tiine munavatonyeweyo mitandazonda tichiona zvose sibona zvavasibona zonke into abazenzayo right ngakanzi ndiparidze nokuthiwa ndishumayele hatina kuzoparidza ndakuzotaura kanti shumayele ndizothetha sekutaura kwandanga ndichiita njengokuthetha belikwenza mwari vakuropafadzei makakusikelele titsigire zuva iri sithathele mini muno muarea kule ndawo apa pasingakwane kilomita pazibowa ngozibhowa pakaitika nhamo kwenzeke ingcwabo saka asanda kukonfirma unzwa kuti munhu wacho anovigirwa ipapa here akane kwaanoikisa akangesibauzangcwatywa lapho kaizathiwani saka zvichaitika ndezvekuti tinofunga tichakumbira baba vari kundizevezera kuti hanzi anochengetwa izvo zvinofunga vanhu vari kugadzira rinda saka tichasumuka pano hatingagoni kuenda tese asi vatisambiri vachasarudza vamwe vakota vanye kuvaimbi vaculi nevamwe vanozonoto vanonoratidzawo kuti kana tasvika uku navanye vazakona vazimakasvika pano vanozozikanwa kuti pane vakambosvika vakaita zvakati kwaziwe vavekona vevefikire venza uku haleluya apa ndiri kuitira kuti kune mumwe akauya kuzodii uzokuthandazelwa uko hakusi kunonamatirwa anakangothandazela panapa uchauya unamatirwa zazako uzothandazela uko kunodawo zvinonyatsooneka kuti vanhu vaya
vanoimba bafuna kubonakala kwabantu bacula vanotamba badensa vanotaura shoko bathetha ngezwi vanopupura bayangqina kana vakanzi vavhurisa vhesi kodwa bavula ivesi havazotauri nzungu dzedovi abazothetha ngento zininzi zasekucaleni imivundla nezinye izinto amabali uzoti vhesi vanhu vanotaura kuti kana nesuwo tiri pamusangano wematumba bazothi nathi sipha uri kuyenza kuti nyika ino tiri kuipfuura tiri pamatumba kumusha chaiko kuriko kunodii kunoendwa kunoti nehama yedu nesihlobo sethu yadarikawo igqithile naso nekuti yanga iri pamatumba ubabili apha ekulindeni asi pamatumba kana uripo pane ma-preparations auri kuita apha ekulindeni uyapreparisha akanangana nerwendo rwauri kuinda ejongenenemusha chaiya kuyo ubva wagara pasi uhlale phansi ukamira kuti vanhu zvavachiri kuti ameni vachirova maoko vachakadaro chibva ungotsvaga shoko rekupedzesa wobva wapedzesa esenjalo pavanongorova maoko phansi right hazvisi kureva tiinda kugara zvamarova kuti dzashara ndimasaipaabanja uzi indiri kukutaurira munanyandipelela timozoita izvozvo vazenze loo nto haleluya inda kutaurira kuti ai indine zvese munandinento zonke panapa nesirova musineni varongozirova izolo kungenam nazolo kungenam ende kumasangano tinenge tisiri tese napaya emihlanganweni yenu ndiba ndingeyazi asi hazvizoita akuzokwenzeka kuti kukaita vana ini vairi makuvara bababini ini ita zvandiri kuita izvi lelo nenguva yandatora nemaitiro angu andiri kuita kozoita number 2 kozoita number 3 time izi izvi makuvara amakuvara hazvichaita senzakala nyani nganyihlobo madonha madonha mukaita izvi bawenza nenzayo apha mauraya kulela imi makuchirongedza zvandabvanyangura zvese izvi makuchivadzidzisa manje kuti chikumiseni bafundisa kuba kana riri shoko rine time xa inizonexesha rine sequence nesequence rimwe haaperese panguva imwe chete rine nguva ya alinye linexesha lafundisa ngexesha elinye rimwe nerimwe rine nguva ya elinye nelinye linexesha lalo nenzvimbo ya nendawo yalo handibva ndangofungidzira kuti zvese zvandinoziva ndingozvinodzorera vanhu vamboziva kuti musoro mangu vakatakura zvakadii aiwa ndikasazvironga funenge tilungisana nazo tirazonke nenzaziyo vanhu vanotadza kuzvimedza vanaibeka kakuhle abantu zvikarongwa zvikatsetseka manje munhu anonyatsoabsorba achidya zvinenge zvakutoreka indizavakwazi kwamukeleka ndiri kunjalo ndizvere kunjalo kana kuapa hazvisizvo kana kuti mombotiwo navo navo ndizvo aleluya nofunga zvandiri kutaura zviri kunzwika hazvo zvakanaka.mutauriro wangu vakaipa asi ndiri kuti zvandiri kuedza kutsanangura ungazvisvibise zvako asi zvinokuedza kuti kudii kana tichaura pamusoro peprofessional nekumaneja time nekumaneja mizimba yetu nekumaneja nzvimbo yetu ndo zviri kutariswa naMwari kuti musangano waMwari uenderere mberi anoda kumanejwa miviri yangu kana taakutaura miviri yedu tiri kutaura kumaneja mafungiro ako kumaneja matauriro ako kumaneja kunyangwe action yako kumaneja time haleluya kumaneja zvenzvimbo yetu musangano wedu wadi wobudirira kumaneja izvozvo management yezvinhu zvandataurainoita kuti musangano wedu ubude zvakanaka Mwari wekudenga, Mwari wekugare, Mwari wemasha
vakuropa fadzei alisikelele muzita rajesu amen. ikamunga Yesu amen. Tisimuke. Sipakamile. tinoda kunamata ndambotaura chiti tose tine zvatiri kushuva kunyange kudzimba kwatabva tine zvatiri kukumbira vana vedu vai tinotandaza ngoba nasenzize isikolo esizifunela abantwana bethu vana vedu vanofanira kuva midziyo yakanaka abantwana bethu kufuneka babe ngabantu abalungileyo kunyange kuzvikoro ezikolweni kunyange kumabasa ngabasemisebenzini tisu tinovanamatira sithi abasabathandazela kunyange vakuenda mudzimba noma besiya ezindlini
vanofana kuenda kudzimba dzavanopinda zvachose Funeke baye kwizinto bazongena kukauke kuzo. dzatisingavasarudzire isu Ezingabakheteli zona thina. asi dzataakukumbira Kodwa siyacela kuti Mwari bawuthixo avasarudzire abakhethele. varege kuona ivo namaziso enyama Angabona njengamehlo asi maziso omweya kodwa amehlo kamoya. avape kuona chinorarama Abanike muupenyu ukubona into eyenzekapo. kunyange namabasa avanotsvaga Imisebenzi abayikhangelayo ngakurege kuva nemhepo mangabikho umoya mimdaka kana kuva nedzinza okanye kubekho into kana kuva nemadhimoni adiablos okanye iidemoni zikaSathane angarwe negwara upenyu hwavana vavo ezingalo nendlela yobomi babantwana babantu. haleluya vana vedu ava Abantwana bethu aba tikumbire sicele kuti simba ravo uba amandla abo vasalishandisa bangawasebenzisi pane zvimwe zvinozovaparadza kwezinye izinto ezabhakita. vazive kuramba zvinokora Bayazi ungazivumi izinto ezimbi, vazive kumaneja miviri yavo bakwazi umaneja imizimba varege yabo, kuputa zvinokanganisa bangatshayi izinto ezabaphazamisa kana kunwa okanye ukusela. varege kana kupinda mune zvimwe Bayeke ivile ukungena kwezinye zvinotiigira satanism mudzimba dzatiri selisatani zikwindawo esihleli kuzo kana kutiigira ngozi okanye mudzimba kubathela dzatiri imfundulu kwindawo esikuzo vaponda kana kuba okanye ukubulala okanye ukuba. asi simba ravo tirikuda kuti vazive kwarinoshandiswa Amandla wabo siyabayazi babasebenzele pina kuti rirege kushanda kunze asi mukati mekereke yamwari basebenzi phandle kodwa endlini kaThixo mwari avagonese kucherechedza nokurangarira babenzele bakwazi ukubona avazvigoneleka inga bakwazi ngokulo kwabo asi vanogoneswa nesu kodwa baza kwenziwa sithi saka kereke yezvapupu yasarudza zuva rakaita seranhasi kodwa amangqina khetha imini efanele namhlanje kuti tinoda kunamatira vana vedu ubazi kumthandazela abantwana bethu. vamwe kunyange achifamba unozvionera kuti mwana wangu haana kudzikama Noba uyambona ezambile umbona bakathobekanga unonyatsodzvionera kuti angaswere nevamwe vana mwene vamwe bahlala vanomutyira njani abanye abantwana nje kunyange izvo zvari mudiki unomucherechedza uchimuona ubese mncinci uyakwazi umbona kuti mapindiriro anondiita kukana amunyika achazovei indlela enza ngayo phaa ehlabathi wenza anoda njani kukumbirirwa yezvi ufuna ukucelelwa ke ngoku nesu vaduku nathi batsha tiri kuti kuna mwari nyika yatiri sithi kuThixo kwizwe esikulo tiri kuda kuti mutipe sifuna usinike tega hatigoni sisodwa sikwazi tega hatingazivi sedwa sazi chamunoda kuti tiite into ofuna siyenze chinozotipa pundutso paupenyu hwedu inasenza siphumele ebomini bethu hatigone kuchiziva asikwazi ukuyazi asi tapuwa zuva iri sinikwele mini kuti tinyengetere kwa masithandaze kuti mwari musarega tichirasira uba Thixo ungasiyeki silahleka. mwari wekudenga Thixo wasezulwini vatiwanire nyasha asenzele inceba. haleluya right tigwara vetosi Sijonge sonke siguqe sonke. haleluya zita renyu baba nerevanakomana neremweya mutsvene kuna mwari wedu vakatendeka kuna mwari wedu vamakona mandisera city kana tichitaura nezvemayuta atiri kutaura ndinoziva ngayo hatisi kuti ndo vabati vamangwana asiti zikokereza ngomusoro. haleluya hosi anogona kutoprofita ari muduku kuroti basa rake harisirama asiti ngavaprofita ngomusoro bana iye zvino umsebenzi wako ngwangopi mucharangarira uzakumbura tiri pakota yepanharira yepaukoya sikota payokoya ndakazopedzera kumuona futi pakota yatakaita pajegas tapenda kuona unofanira nemuprofita so unomfana pekuprofita nditaura kuda mukarangare kana matadza kurangarira asi kurangara kuti uzikumbura maivepo anokumbura kutaura neminyaya yacho naita wainecheza namakosa saka mwana uyaiti kana aiprofita aiti kana akuda kuprofita aifuruprofita mukamutsvaga mukangela kana madzimai achireve vaitozokupai kuti achakarara anga akarara naanamai kota ndinoedza kutsanangura kuti anga ari mudiki wemnini aitofukidzwa machira naanamai ebhatisa komabela lapha komama wemnini ebhatisa lapha komama gobe harness haleluya haleluya kurati ari muduku wemnini asi achiprofita mamurangari eprofita mkumla
Mukine sumurenganeri ndikule airara naamai vakamufukidza vakamira pakota mkundu wakati muzopota muchiudza vanhu kuti basa rinongomuka ramwari harinei kuti kutara vanhu maumusezenza ngati chiri mukati manje inenga pakati chisizera asai age chiri mukati inenga pakati ndiye mwari utito ndiye anofanira kukudzwa. unofuneka tusi Saka nhasi kana tichipa vaduku vedu basa ava ngatinomba chiri mukati inenga pakati chigona kuti chiite basa ranu maenzi musebenzi kamwari matito aleluya. Uyezve vanasoromoni vanozovaka nechikonzero chekuti baba vane zvavaitawo vachiratidza gwara kuti mwana wangu zvinofanira kuti zvizodii zvizovakwa. Mwabatwa zvakanaka kana tabva pano nasokuronga kuti tiva nevanhu vanoenda panhamo muronga chimiro zvekuti asi kunhamo kunonetsa kuti titi munonodzoka nguvai varonga chimiro chekuti kana mukaverenga nhambo inoendako pano basa rezongosara richitanga kuti vawane mukana. Saka kana vakutangawo panguva dzacho dzinotanga kana munhu akuchengetwa nguva dzamunoita madhirama nguva dzamunoitawo mapoemu then mamwe mabasa anoda kuitwa zvakasumukira ozoitwa munhu adi achengetwa because ibasa redu mumwe anobva ati kuti nazvo takumbomiswa basa ramwari hauna kumiswa watoitiswa basa ramwari vanomekedza munhu ari kudi bhaibheri racho kuti chemai nevanodi mugofara nevanodi nevanofara. Saka izvozvo tichiita hedu tisina kumira tichiita basa redu asi tichirangarira kuti apo tine rimwe basa rakakuwanani mwari varonga nhamo iyo pano nechikotototonga ruoko rwenyu padzivakacherechedza pese pamunobatira panoita sekunge muri kumanikidzirwa asi pamumunoaa. Aleluya. Saka moronga izvi zvinofa zvinetsa tese tokozobva kuti vatungamiri vacharongeivazotaurika tobatiita kana panapo pakanzi ngora dzakati nguva idzodzo dzinofanira kuti dzibatwe basi nguva dzacho dzinotaurwa zvipo zvokuti ezvo ndikuona kuti i9 munhu omva atirit. Saka panapa ngatiti na half 9 varongi vane varonga kuti right na 11 munhu wese ngaanga apa 11 munhu wese anga apano right munozosumuka because zvatinoita kuzvapupu tinogona kusumudza vanhu 4 singakwazi pamusa vanhu vari 40 vafundisi vese instead yekuti vafundisi vagare pasi vasumudze mufundisi chi kune makaro ekutaura uye yanzi 9 hatina kuyauzosha ngatiye na half 9 iyo zvoisawazoyaanonyatsoziva kuti iye anenge asati atombosvika kuchoto unenge uchiri kutokwazisana nevanhu zobusana nabanye abantu kana tichironga taimu yedu toda kuronga inobatika nekuti tinoda taimu chaiyo yekuti kana munhu anozowanikwa asina kuuya ipapo zvakureva kurwa neungano maasha edu anotenderwa zvizere kuteerai kurwizi kuteerai kumasowe kuti imi manyana matei semumwe imwe shasha ndaichidzwa ichinamata muchadzidziswa futi kunamata andazodzidziswa futi kunamata kuti mwari vanodei mwari vanodzwa mwari vanodzwa mbadzi anga achinamata anonipanga achinamata panoradi ratanga kana ukaona wakunonamata pakuweka kunamata muspiro
urikupira wena wazazeiminikelo yako pa kuti basa riri papa rinokuenderera mberi sevaza kusaka unopararo nyabingela paendo zako pa hakuna murume akaita seanobuda muvanhu onomira ariyewe kana pamhuri chaipo onamidza zvake ega ndianozanzi ndiari kutidyira futa asi sarongi namwe ukaenda kumadhara aripo kana ukaenda panhama paunozonza akuita zvake ega akudya futa ndo yakaitwa yasichana kurati munhu anosara mumusasa vamwe vachiipi ari kuenda kurwisa achibata tauro aizokurudzirwa pera kuti murume mukuru akaita sava indotengaka arudzwa kuti naini anoiziya asina wacho pachanotongotaura nonzi naini yachaya kuti naini betsini omirira bhera rinenge remombe bheri ngati yangomo nokuti dzangu handitsvagi ndinongoridza bhera kudayo zomanya dzichiuya zibaneke zibuya bhera itiridzirwa na vaisraeri vachiridzirwa hwamanda vanga vakaoma musoro vanhu vakasira vanhu vasaramba vekinitsva yako haleluya tinotenda muonerwa nyasha mc ndikuda kutendai mutore mukana wenyu tatitiva lako mc